Hello? WhatsApp? WhatsApp? You say message WhatsApp? Eh. Mamukasei vateveri vepadiaries. Mamukasei vateveri vepadiaries. Mamukasei. Naila inacho ndakakuza ndiri kutsvaga kudhara. Ndakuza ndiri kutsvaga kudhara usikuya kuti nditsvaga ndafamba sei. Hey guys, munongozivawo kuti ini ndogara ndangotozvitaurira kudhara kuti ini hangu handina apa ndakamira pasaidi. Ini ndagara ndichitaura tukauya uchiti ndikumakete, ndikauya panapa ndikakumaketawo nebhizinesi rako. Chero wakambokanya bhinzi, arimozati ini ndiri munhu anobhilivha kupa vamwe vanhu machances. I believe in giving other people chances as well, kuti probably munhu anochinja. Guys, hakuna munhu anonzi anoramba ari bad kana kuti ari evil, munhu anochinja. So tinopa vamwe machances iwo, asi mukupanana machances ini guys ndinogara ndabuda pachena kuti pakaitika chaitika zvakare ini ndinotodzoka back kuno kuti something is wrong and nditongomira pachokwadi because ndinotongomirira mese vanhu kureva vanhu ndoreva iwe ndoreva futi vanhu povu vanenge vauya nechiwo vanenge vakusapota business rako. So you remember guys, oh sorry Laina, sorry I didn't know, sorry kuchika kuseri. So you remember guys, me coming here and marketing this school chinonzi Purpose Academy vaenda ichi andimaona, and because before ndauya nacho nchiti ngatimupe a chance, the first time yakauya panapa ndakaita live ichi, it was about the bad reviews of the school and the parents that were complaining again about the same school, right? So ndakauya panapa ndakaita live ndishara kuti uri kuzvamisa sei, and we had back and forth achiti kunyepa and things like that. This is the CEO wechikoro antika Pekiumera, the owner of the school, Pekiumera. Takaita back and forth. Okay, I decided to let it go. Ndikati, okay, time yacho I market kwa futi na Zuwa. And I spoke to Zuwa, ndikati Zuwa, you know what, ndikamarketa something, ndikataura something about chinja ndinenge nanzwa nevabereki. Iyo kachimarketa chiti chakanaka. Mangwana chikazodzoka neimwe nzira. Tichida kuti tizoonesana ipapo. Because tiri vanhu vamwe chete. Tozoonekwa kunge vanhu vasina kuorganizana, tunge vanhu vari kuitana jealous kana vanhu vari kuitana chimwe chinhu isisi hatina jealous towards each other. You are my sister, but sometimes isi tinomira pachokwadi. And then Zuwa then agreed kuti ipapo muri right. Ngati ejei munhu ushu pako titaure naye and chika so that timuonese kuti the complaints that because the inbox yangu yaiflood. So we ended up getting involved pako tikataura naye akati no arikugadzisa zvikoro arikudi. Okay, that was fine. Then tikabva ndasiya inini zvenyaya kati okay, since ukuti ugadzirisa and watati ndakadzikira kwabereki kuvamwe vangu vatovhura group ravo ndikati no kuri kunzi kugadzirisa, let's wait and see kuti zviri kusvika papi. Okay, ndakabva ndamira. Ina handiti zvinhu neutsinye guys, handiti zvinhu neutsinye, ndinoita zvinhu mutozivi. Kuna mwana zoti hey munozoya panapa kuseri manga mambo tinenge tatobva neko kudhara animaona, handina any intention yekudestroya munhu business yake kana kudii, but ndinotovapa chance. Ndakutokuudzai nhasi because I'd never told you all this. Ndakuudzai nhasi because ndadzoka for the third time nesame school. You see why I'm telling you now, because hazvibetseri kuti ndoramba ndichingoteerera iwe ndichingokutsikirira. What about the parents? Vanhu futi vandinomiririra
what about vana vacho vakagara kumba iko zvino vanhu futi vandinomiririra andika kuti justice iitwe zvinoshambe negwara andina utsinyo kuti kana ndikatanga ndikakurumira chinhu kudai ndikafamba nacho guys mutoziva kuti maybe ndine ndatobva nacho kure kana kuseri kuzvimwe zvisingauye palife anomaona zvimwe zvese zvadaita naye zvisiri palife right then ndakasiya nyaya iyi ndikati alright since wati iwewe uri kugadzirisa rega tikupe chance akaita zvaaita akaita zvaaita vabereki ndikati achisi achieri musacharimwa zuva richasvika mirai ati ari kugadzirisa ngatirege kuita kunge tikuda kumuita tikuita personal naye right vabereki vakanzwisisa noti vabereki vanenge vachinzwisisa unenge ushora navo zvakanaka vakanzwisisa tikamusiya right later on she came to me manje ari iye right she came to me ave iye manje akati chikoro chaita andika ndagadzisa maproblems ese andika so I also want to engage nemi kuti muite brand ambassador wechikoro anditi ndikati okay kana chikoro chanaka chaagudhu no problems chikanzi but andi muri kuziva kuti makambotanga pekutanga before tataura nyaya idzi makambondiitira life andi saka zita rechikoro rakatosviba zita rakadii ndikati aiwa kusviba kwezita rechikoro vanhu vanenge vachida kungoona andika kusviba kwacho handisi ndakasvibisa zita rako ranga rakasvibiswa newe nezvawaita pachikoro andiwana zvisinei wauya ini zvokuti wanita brand ambassador ndakatomuudza ipapo point blank ndikutotara palife animaona bedwe admin team muripi admin team pindaiwo mucomment section kana maita varoi ndimuchibvisa varoi panapa harisi group revaroi panapa this is not a page revaroi handiti bvisaiwo varoi vari mucomment section please kana mukaona vanhu vakuya vachiita zvinhu zvisingaenderani pano can you please remove them mumacomment section vabviseiwo because panapa it's a positive group igroup riri positive harisi group revaroi saka vanozviti maghost account akuya mucomment section umu achitotaura zvinhu zvisina nebasa rese admin team where are you admin team regai ndimobata admin team ndatoona varoi vadatouya panapa we don't accept vile and toxic ghost varoi vemaghost we don't accept atitonikikiri gai ndivaudze uyai kulife atitogamuchiri ava kanzi chimurenga gandazi gurusi ava vavasive pano vajaira avo kwavanoroya masikati machena rigaiti vabloki ava rigaiti vetatu vabhana vainde havo havasive pano vainde havo right and then akakumbira life andika kuti I want to go and promise vabereki kuti everything is going to be it's going to be okay saka ndoda kupromise vabereki because I've worked on a lot of issues okay fine I gave her the benefit of the doubt ndikamuudza kuti it's not about your peanuts that you are saying you're going to give me because these are peanuts it's about you women empowerment uri mukadzi ari kuita business iri andika asi business rako ngarive legit ngarive kuti vabereki vanofara andika nema-services since wati ugadzira zvese I will take the offer ndakatomuudza point blank kuseri I believe atouya because vandatotanga kutotega live obviously ndatovatega kuti vauye handitomboiti zvinhu zvokunyepa ndakatomuudza kuti it's not about kamari kakwaka because kamari kwaka kana basa it's about being fair and just to everybody takawirirana I came here and I pleaded nemi vabereki vakajamuka vamwe maivepo palive achona vakajamuka vakaunza zvichemo ndikati taurai zvamunoda handika zvese vabereki vamwe vakajamuka akauya akatagadzisa ndazodinda dii palive you were there vabereki vachichema ndikazokumbira kuvabereki inini kuti chimupaiwo another chance kuti apedzise kugadzisa zviripo zvachona zvaari kuti ari kuita tione animaona then tione vabereki vamuzhinji maivepo palive vakati okay because of you SIS MELLY takukanisa kuti takugunzwisisa tomupa another chance and then we see okay fine then mucontract takatanga tati ngatitezve 3 months first pa 3 months takaona zvichifamba zvakanaka tozoendera kumberi ndinushu guys nekuziva kuti vanhu vakaita sei ndakangoti ngatitezve 3 months first right mwedzi wokutanga uya ndakauya naye pano mwedzi wechi2 she never came back to me hakuna mari yakazoiswa pane contract apa ndendaida kuenda naye mberi ndakaenda naye mberi ndakangoona kuti munhu atozvitamburikawo hana chini munhu atozama kutosimukawo nekutongoita zvezvikoro izvi rikandingosiyana nazvo she never came back to me kuti azoti mari yenyu iyi basa riyachindirai mberi kana kuti kudii from what I understand I think also General Shellers was involved pakuti vamaketewo chikoro anomaona so ndakabva ndangozviignora ndobva ndangonyararawo ndikati chandoziva
kana pane zvaari kuvhara kusadzoka kana kudii ari munhu akauya ari akandipa contract haiwa pamberi apo zvichangobuda vandanyarara zvangu vandaignora only to be woken up this morning by vabereki vari kuvava. Chikoro chakavharwa kupretoria vana vagere kumba izvozvi havasikuenda kuchikoro. Peki Umera, the CEO, could not afford to pay the building yaipindira vana chikoro, so chikoro is shut down. Chikoro is chakaclosed right now. Vana vagara kumba. There came a complaint nema teachers. Ndakutaura panapa nhasi. Ndakambobatwa negroup of teachers pasura apo madezi andandishanda naye kuti SIS MELLY hatisi kubhadharwa. Tiri kubhadharwa chiti nhasi tikapuwa 5,000. Mumwe musi wopuwa 2,000. Takutodzingwa nemalandlord because mari yerent mari haisi yakakwana. Iwe unenge uchida kubhadhara rent. Omboya kuti ndakupai ichi chazokupai imwe. Landlord haazvinzwisisi. Ndakama-approacha and she insisted on me giving her names dzema-teachers of which ndakaramba. Because there is not much teachers aya antodzingwa chete. Indoita nyaya. Because munhu anotonga nedemo. Handimona. Ndobva ndaramba kumba mazita ema-teachers ndikati no, mazita are off limits. Handitaure mazita. Vakaisa complaint yavo iwe uri kuti kunyepa and I cannot add you pa 3-way call navo because uchabva waziva uyu because the way yauri insista kuti uruda kutaura navo uruda kutoziva kuti ndiva nani. Andoona hakuna munhu angangoya achikunyepera. Andoona anoya achingokunyepera from nowhere achikushandira for all of a sudden hakuna zvinhu zvakadaro and haasi munhu wani. Andichika ndikatomupa evidence yekuti hauna kubhadhira mumwe munhu mari yakati here musi yakati ukabhadhira ukavapa mari dzakati. Andoona asi mari vana vanobhadhira ma-school fees every month. Vana vanobhadhira ma-school fees every month. Mari yabhadharwa ma-school fees every month. Iwe unosvika unongotora mari yaya woenda kunoita zvanoita nemari yako. Hauchafungi kuti pane vanhu vakubhadhisa ma-teachers aya. Hauchazivi. Saka guys ndadzoka pano nhasi kutaura kuti nditi kana ndiri kukunyepera Peki Umera you are free to call on live. Nyaya yakatangira pa live pano toepedzera pano pa live. Andika if the parents are lying, can you please call in right now and contest and challenge the parents kuti you are lying chikoro chiri kushanda vana vasi kudzimba. 1 2 vabereki vane vana kuchikoro zve purpose finding academy. Andika this is now vana venyu now are at risk. Vana venyu right now are at risk because chimwe chikoro chavharwa. Chikoro chavharwa. So mungaiginowa zvinoitika kazhinji kana vanhu vachiri kuvharwa maziso. Tikataura chinhu kana kuti munhu wavanenge vachiti ndimwari wedu akutiitira zvinhu zvakati. Handika you come and attack us. We are used to that. Munouya mo-ataka. Ru, can you please weigh admin kana muchiuya palive ndokumbura kuti muye neSIS MELLY Diaries live kuitira anything that happens in the comment section you will be able to control the page. Anomaona munovhara moti ine matters dai mopanana zvinhu zvefeki moudzana handei tinodefenda moona motuka vanhu pa later on munozodzoka kana kuti munenge makunyara kudzoka zvamakaudzana zvezvo hazvina kuita hapana chabudirira. Anomaona but takakudzai pano vabereki ve-purpose finder I beg with you find alternative solutions nguva ichiripo. Tsvagai nzvimbo now for vana dzechikoro for next year. Chitsvagai nzvimbo for next year now. Vanhu vakutotanga kuaplya zvikoro mazvimbo pa online apa zvikoro zvakawanda zvavhura for next year. Start applying nzvimbo dzevana venyu dzechikoro kune zvimwe zvikoro for next year. You can let them finish iko zvino kuti pakati pegore vapedzi kana ukaita walakira kuti wawanawo kuti atange kuenda iko zvino it's fine but for next year vavhura online applications dzatovepo zvikoro zvizhinji zvavhura endai chitengai kuaplyira vana izvozvi. Anomaona chitengai kuaplyira vana venyu iko zvino nokuti chikoro ichi hachina kujeka. Chikoro ichi hachina kujeka. Chikoro ichi chivabereki chimwe chatovharwa. I'm talking on based of kana chimwe chatoita close down zvokuti like now vana vakagara kumba hakuna chikoro chiri guaranteed kuti chichasvika next chakavhurwa because Peki Umera ari kukoshesa mari than chikoro. Ari kukoshesa mari kuti ndikatora mari ndoenda but haasi kukoshesa future yevana. Haasi kukoshesa vabereki ava. Andimoona
Saka vabereki ini ndaenda kakupa heads up zvakwamuri but ndakudza izvi ndatarisa paonline app pamawebsite education zvikoro zvakawanda zvavhura zvimwe zviri kuvhura July zvimwe zviri kuvhura July I think June July zviri kuvhura zvakawanda for applications for next year. Anditika so kana uri mubereki anditi une bepa rako autombonetseki nekuapply online nekudi chingoenda kuministry department of education and tell them kuti ndine problem yakati vanotokutsvagira nzvimbo yemwana vari ivo andimanzwa vanotokutsvagira nzvimbo yemwana vari ivo kuti vakupe mwana anopiwa nzvimbo. Mwana zvakaitika pandiri nini paya pandakaendesa mwana kuZimbabwe Shakira paya ani makazviona kuti ndakaendesa mwana kuZimbabwe paya anditika ndaona kuti mwoyo wakugwadza mwana kumusha adzoka andinambosira chinetsikana kudika ndakangonaka kudepartment of education direct ndokwandakaenda ndakanonoka madhoo animaona ndikati ndauya ndine nyaya yangu yakamira yakadai ndikabvisa mwana pakati nehasha ndikamenisa ndikadai but mwana afa kuti adzoke because kuzimuko kumasubjects plus haatogoni language zvanetsa plus ndatsamba yaheadmistress yokuZimbabwe vangotonyora kuti mwana kustruggle kune mamwe subjects anga asingaite kuno anoitwa Zimbabwe ekuti aiti kana vatanga kuita anotogara like Shona aitobuda panze animona utonotogara akiko anotonogara chitake zvimwe you know so vakatorecommenda kuti she can go back to where to SS schools handiti handinatomboita 10 minutes ndikatonzi list of schools idzi dziripo muri kuprefer kuti mwana wenyu aende kupi apa ndikati mwana ngaainde apa animona same tekatonzi we are sending a parent izvo zvane mwana so accept hakuna mbonegotiatwa kwangonzi accept a give a vacant ndakatongoenda nzvimbo yake yatovepo ndichitongonobhadhara school fees nekutonotenga mainformation nemabhuni zvinhu zvaidiwa antimaona unongoenda kudepartment of education direct ndokwaunotongoenda animaona enda kudepartment of education direct ikoko animaona I can see them varipo vepurpose finder vari pamusoro apo vakapfeka page ravo I can see them they are here. Start tsvagai nzvimbo dzevana venyu vechikoro now. The school has been closed down ku Pretoria. Vana vakagara kudzimba. Right, I'm going to give vabereki time to speak. Antika, I'm giving vabereki time to speak. This is the number to call in. Munofona. Vabereki namba dzekufona idzo. Vari kuda kufona, varikuda kutaura kupedza shungu dzavo. Chero mambotaura neni, it's fine. Namba idzo, you can call in. Anditika, motaura zvamunoda kutaura. Because situation nekuti mwana agare kumba kukangasa future yemwana. Iwe uri kumati uri kumba kwako peke umera. Uri kumati uri kumba kwako, uchita uri kuita uri kumba kwako. Andiwana, but vana ava vari kumba. Vana vari kumba. Vako vana vaenda kuchikoro iwewe. Vamuka vaenda kuchikoro. I would like to believe kuti vana vako vatombodzidze muchikoro zvako kuPretoria. Avatombodze kuchikoro zvako kuPretoria. Wakatovaendesa kune mamwe better schools around. Vamuka vaenda kuchikoro. Vana vamwe vabereki vari kudzimba. As we speak. Anmona. Vana vako vaenda kuchikoro. Vana vabereki ava vari kudzimba right now. Anmona. Zvokunditumira mahelo vepurpose administration vepurpose finder ashandi fonai zvingoti vamwe vanhu namba ndakapina apa call in tingotaura pane vanhu muchitiudza kuti problem yenyu iri papi call in and tell us zveva message kuWhatsApp hatisi kuita izvozvo tikuita call in pajekerere pavanhu totaura izvozvo because this is not correct. This cannot be correct kuti your kids have gone to school vamwe vana vakagara kumba hazvishande. Your kids have gone to school. Wamuka makuseni ukaita vana vako ma-errands. Ukagadzira lunchbox yana vako kana drive vana vako vanosiya kuchikoro kwavari kuenda. But vana vamwe vabereki vakagara kumba. Azvishandisa izvozvo. Azvishandisa izvozvo. Anongoyanisa dhake zviri mweranga chikutaura kwano pane pana andanongozvidefend here naitsitsi pane chimwe chaangataura. Anonga achizvidefend. Vabereki kana muchida kufona fona yapo. Fona yapo vabereki kana muchida kufona yapo. Fonai, imari dzenyu idzi dzakatonyura idzi nokuti vana vagara kumba. Kuadvertisa chikoro hakuna kuipa simba rashe because umwe anenge avhura chikoro chake nhasi. Antika advertisement yagara iriko chero paredho chero vana old muchikoro vanotoadvertisa chero vana doves chaivo vanotoadvertiswa everything chinoadvertiswa kuti chikwanise kuricha market. Andowana kuadvertisa hakuna kuipa
but that's how chikoro chimwe takadvertise pano chinambodzoka pano wani. We advertise chikoro cheku Makhalisi uko boarding school inonzi boarding school yeku Makhalisi takadvertise nazuva. Hatinambodzoka tinambonzwa any bad review na nhasi chazara chikoro chaona kunda chikoro. Hatina kana any review. We advertise vabereki vakaisa vana vavo ikoko. Vamwe vari na UK vana vavo vari ipapo. But the school is running smooth. The school is running smooth. Atina kana any complaint from any parent. Pakainda vana vedu vedu vakawanda vari papa as borders ipapo. Pane vana veMazambians, pane vana veManigerians, pane vana chiripo chikoro. Hatina kana any complaint yakadzoka beki kwatirisu. Hatina. Zvachose hatina. Na nhasi chikoro chekuti chero vakanditi uyai muadvertise muchimhanya ndinoenda because handina bad review kana one yandakapiwa. Kana one yandakapiwa bad review hapana. Chikoro chivana ukatosvika pa unotoona wakaguta vana vakageza vana vari happy. Anoona chikoro chiri clean. Advertisement of chikoro haina kuipa because munhu wese anotengesa product yake ino advertise kuti isvike kuvanhu. Chero anotengesa boots chero anotengesa chitino advertise zvisvike kuvanhu. Zvikurumidze kutengwa, zvikurumidze kumhanya. But the problem is kana ukaadvertise zvinhu uchipromise vanhu zvisipo and then it doesn't happen like that. That's where the problem is. Ndo pane problem ipapo. Ndopane problem ipapo. Anmona, ndopane problem ipapo. No, apa panyaya general wana mosha Andrew. General vaka advertiseawo. Seko advertise kwandaingoitawo. Apa panyaya yechikoro avanawo mosha apa. Sema advertise vakango approach wakunzi advertise ndom advertise vakangoitawo. And asi before chikoro sachanya kuvhura zvokudidi ameno zvokutambidzi. General kudhara ndakambobvaudza ngati imi general chikoro chamuri kumira zika muchimiri zika ichi vabereki vari kuchema. General vakati ndezvavo vanhu vanonyepa ndezvavo. Ndakambovaudza ini general ngavauye pano. Ngavauye pano. Ndakambovaudza ini chikoro before maze kutanga patakaita live yekutanga. Before vachitanga ndo vakatanga kutoziva nezvechikoro izvi. Chena ndikati imi general imi sei kwauya vanhu vachitaura vakati ai vanhu vanonyepa vanodai. Nhasi panapa 3 years later we are back. We are back here. We are back here. Andimona. Saka panonetsa. Vane purpose finder academy. Please, atina it's nothing personal. Andika vabereki kana vaya kwandiri andika zvechikoro kuchikoro zvifamba sei. Vabereki vaya kwandiri chikoro chakavharwa vana vari kumba. Anditi because you failed to pay for the buildings ku Pretoria. Andimona. You failed to pay for the buildings ku Pretoria. So ndichambofamba nemi mazuva anoteera ndenge ndinemi do something vana vanga vaende chikoro. Mimi kama chikoro chenchi registered I'm sure I can go and strike a deal nezvimwe zvikoro private schools ari padhuze kuti vana vasagare kumba vapinde muzvikoro izvi at the meantime. And you can go and strike a deal nezvimwe zvikoro zviri mudhuze kuti ona chikoro chedu chakavharwa mamwe private schools tachikumbira kuti mbounza vana pano and you pay. And you pay because vana mwedzi uno wese vana bhadhara chikoro school fees per month wakatora mari vana vakagara kumba. You go and pay. And vana vapinde vafana pinda muzvikoro izvozvo uchita sort out your mess. And if you don't make plans for vana ava, sorry, ndichange ndinewe mazuva anoteera. Ndinenge ndinewe. Ndichange ndichingoya pa live every day. Not every day anyway. Not another live every day. Pande ndanguwana chance I'll be coming here to talk about people's finder. Kusvikira wavhara because you don't know what you are doing. You don't know what you are doing. Hauzivi zvauri kuita. Don't know what you are doing. Uri kukoshesa mari kudarika welfare yevana. Uri kukoshesa mari kudarika vabereki ava kuti vana vacho vanoenda sei. Haisi nyore. Kusara sure kwevana. Kusara sure kwevana. Saka ndichange ndichiuya panapa nenyaya iyi kusvikira waita right. You do right. It's sorry guys. Inini kana chiya kwandiri ndikuadvertise you come at your own risk. Legai ndikaenda tichitaura because it's true kana tichitaura and musatombondipe blame. Antika it's not about mari yako yaunenge uchindipa. No. It's about doing what is right, but at the same time, andika shandri mahara kana mukana kuti unipe mari uripo. Andiona. Kana mukana uripo, andizori kutora mari. Asi nditotaura chokwadi kuti you come to me, I'll advertise for you nemoyo wangu wese, but you mess up again. Antika I'll come back again here. Andiona. I'll come back again here. Yes, Mary, and my government schools ariko, but taktora nyaya kuti time yacho pazviri kuitika nzvimbo inogona kunetsa kuwana. Andona
nzvimbo inogona kunetsa kuwana. Andiona magovernment schools ari kwakawanda but anogona kunetsa. Remember kuti maforeigners mapepa etc panogona kuti netsei. Andiona. So vanhu peposifainda munoudzana iko munoita meeting wenyu kujena kustaff room kuti mai vaya vati tichange tiripo, ndichange ndiripo palive mazuva akati wandei anoteera. Hello. Tell me what is happening with you. Good morning. Morning. Sorry, I'm doing something. Can I call you back? I'm on live right now with other people. Okay, Mama. Okay, no problem. All right, sharp. I gave you a chance, pamberi penyu guys. Ndikakumbira, I pleaded and look at my benzi. And it was stupid. I pleaded with the Zimbabweans kuti vabereki ndokumbirawo ngati muregerere, let's give you another chance. And ndikuona kwani she look biased. That's why I came here and say vabereki tadzokera paya ngoma ndiyo. And make plans with your kids because kushandisa mukadzi mukuru akaita seni, munhu mukuru muchembera akaita seni kundishandisa kuti ndikumbire regerero kuvana veZimbabwe kuti mupe chance. Vokupa chance vachikoro chovhagwa muna May. Muna May. Chikoro chovharwa muna May pakati pegore. Hai, come on man, fuck off. Muchachivhara chikoro chenyiko muchachivhara zvokuenda kumusha. Nondo zvamuri kuda. Anomaona. Muchachivhara zvokuenda kumusha. Chivharai because you can't run a school. You can't run a school. Muri kukoshesa mari kovana. Kovana. Muri kukoshesa mari kovana. Kundishandisa kukumbira regerero kumaZimbabwe vabereki vachitofana ndora SIS MELLY for the sake yekuti ndimi tichadzoka back. Ndosaka vadzoka back kwandiri. Ndosaka vadzoka back kwandiri. Anomaona. Fakati SIS MELLY. Kundishandisa kutamba nefuture yevana. Neni ndotofila guilty right now nagara kumba because ndindakanga kumbirira panapa. Ndotofila guilty right now vana vakagara kumba uko. Ivo vako vamukava kuseni vadya bacon vadya mazai vaenda kuchikoro. Waita lunch box yevana vako. But vana vamwe vanhu vakagara kumba. Titakati izvo zviri kurutonhora stake nhasi kune chando chisingatoiti. Indati nhasi handimuki. Ndakatozvivatira izvo so vana si vanaenda kuchikoro handiti. Ndakatozvivatira si vana vaenda kuchikoro. Ko munhu ane vana mumba. Endeko zvino ndokuri kuitwa ma-assessments. Ma-assessments atanga kuti weko zvino kuti vana vaoneka kuti ndipo vanokodzera kuenda kumberi negrade kana kuti kudzokera kana kuti kurepeat. Pakurwa ma-assessment iko zvino vana havapo vari kumba. Vamwe vari kuasseswa kuchikoro vana vagara kumba. Vanoshaudha mazimba anoti shaudha akashaudha mazimba mirai henyu pane imwe nyaya ndakamirira chadzoka mirai. Hani ndakashaudwa mirai ndakamirira kuzovarangaridza imbo mirai. Instead zvinenge zvichiitika guys. Tinoziva muchide kuti munoti underestimate ndo problem yenyu. You underestimate us a lot. Hamuzive kumwe kwatino makonda satinenge tinaone dzimwe nzvimbo mu certain areas. And you don't know kuti tinogona kutsvaga kusveta zviwana kana chida zvinhu. Handika pane imwe nyaya ndakamira zvao ndakamira ndiri state ndakaanza kupaka kumira kuti dzizvo ndakadai kuti tichadzoka pano bomirai. Tozokurangaridzai. Problem dzabo dzadi kudzwa. Ukaona munhu akutoenda pale vachitaura panenge pane zvinenge zvanenge uchitoziva zvanenge watowana from mukati imomo close source mukati imomo kuti no hoya woda kuona vanhu pano vanotaka kutuka because amenu ngaitimire takadaro. Mirai hamuudziwi dai musingatuki muchiti kana maudzwa moti oraita zvinzwa mirai tionewo tika kumberi uko utaufa handiona hakusi kutora side. Hello, dear. Good morning, SIS MELLY. Good morning, my daddies. Yes, dear. How are you? I'm fine, thank you. Takambozvitaura ndandiripo palive yekutanga yechikoro SIS MELLY tikazvitaura. Mai ava vachinji. Anyway, inini handisi kuda kunyanyofamba namai ava because hazvina point. Ndoda kutongoadvise vabereki kuti zvikoro kunyanya kuno kuWestern Cape kutsvaga nzvimbo dzevana kwakatovharwa. But vanhu vakaenda kuma sub offices Ministry of Education unongonosiya zita remwana vanokutsvagira nzvimbo dzichiri kuwanika because in next week yacho unototumira message kuti late entry yako ya accept.
mwana achiri kuwana nzvimbo. Vabereki ngatimuendesei vana kuzvikoro zviri right. Unoona chinoitika, my sister, let's be honest and fair here. Andika, my government schools, we all know what is happening right now. Munhu wese anodati mwana kaende government, kuna mnangana kubhadhara school fees 3.5 pamwedzi. Andona iko kune chikoro choti mwana unokwanisa kubhadhara 1200 pamwedzi. My government schools anobhadhara ane ma fees ari less. Chikwanisiro mapepa ndo anenge achinetsa, because like kuona zvatikuiteko zvino this year last year vanhu vemuno vaivava, vana vavo vakashaya nzvimbo kuchikoro. Grade 7, grade 8 akawanda akagara kudzimba akasvitsvagira nzvimbo, vanhu maclass akaextendwa, zvikoro zvatovhurwa kuchinzi zvikoro zvakazara, vanhu vanasheka kuti vari kubvepi. Andikuona maforeigners vanhu vemuno vatakuva kuti maforeigners vatora nzvimbo dzevana vedu, saka iko zvinezvi kwatakuenda kuchange kwava strict. Andiona saka pakanzi permit, pakanzi mwana mapepa, mwana haana. Andikuona ndizvo zvinoita vabereki vese mwana kupi kuprivate, but munhu wese anenge achida kuisa mwana kugovernment school, because these government schools are the best. 1, 2, even if my fees are they are reasonable. Andikuona but chimwe chinhu chatisi kuziva, ukaenda kusub office ikokoka ukatsvagirwa nzvimbo yemwana wechikoro neministry of education sub office, ukazoendeswa pachikoro, they don't ask for anything, they don't ask for much, because vanonga kuti watopedza registration emapepa emwana atori kuministry. But what you have to know, my sister, chero vakasa kubvunza pana wasvika pa grade 7 bepa remwana rodiwa, you have to produce it no matter what. Kana mwana kunonyora metric, mwana anyori metric asina mapepa, no matter what, you'll have to produce them at some point. Zvawisa vanhu vakawanda pasi nevanhu vakawanda vagara kumba. Andoona. And it's not fair. It's not fair. Unogona mwana anogona kupinda zveshuwa pachikoro nezvakutaura izvo anodzidza paanoti grade 7 paya, no matter what bepa rakutobvunzwa, because haunyori usina bepa, metric hanyori asina passport mwana. Ndikatombopeko kaka highlight iwo sisipeka vari busy kusupporta mamwe projects kuno Cape Town, kuPretoria watadza kubhadhara fees yevane mabuilding yevane kuchikoro. She's supporting a big project kuno South Africa, a big project vachibhadharira vanhu, but asi kubhadhara mafees mabuilding yevane kuPretoria uko tikumziya. Oh, thank you for alerting us. Thank you, my sister. Hanzi mwana anonyora nezimu ID. Mai mwana asi zvikoro zvacho zvakasiyana here, asi mitemo yakasiyana. Nokuti kuno kuvantoita strict kuti tikuda bepa remwana passport yemwana ekuZimbabwe iyoyo. Passport yemwana ekuZimbabwe ndiyo ngachida zim ID cheche vanoiramba kunoku. Kuno ku Rustenburg, talking from experience. Mwana ainyora grade 12. Takaita bata wabada zvikuita zogadzira chimudhosho kuti mwana aende kunorejista kunyora. Vatotaura kuti mwana anyori. Vatotaura kuti mwana anyori kuchinzi ngauye nebepa nepassport yake. Then we had to do zvimwe zvazvia zvokuti mwana anyore. Hanzi I wrote my metric with just yes passport vanoida Sasha. Passport kana unayo passport yes unonyora. Kana mwana ne passport yes unonyora. But asina chino anyori avadi. Na maybe zvakasiyana kwanzi Cape Western Cape anonyora saka zvakasiyana. Kuno kuvakajamu katika manya nemwe mubereki kuno tikazipesa ndati shamwarika hatisina chesta tatokiya pano, but chikiya zvinhu zvikaizvi iwo chikasa mapepa emwana. Ndopa ndakazofamba ndikazomini introduce kune vanhu vave kuembassy vave kutakasa mapepa, but takatafana submita chimudhosho. Takasubmita mudhosho. Andiona tasubmita mudhosho ndikabva ndamconnecta kuvanhu vave kuembassy kuti agadzirwe mapepa fast akabva aita befomu riya tikati kutumira nemunhu ariti chimanya wega kuZimbabwe akamhanya kuZimbabwe kanokatakazoya nepassport yemwana tikazonochinja. Kuno kuvanoramba kuno Northwest Joburg Gauteng avabvume. Ndoso vabereki vakawanda zvidzidzisira vana kuZimbabwe, yes time yekunyora pa vabereki vanoisa vana kuZimbabwe vakawanda because nyaya yemapepa iyi. Hanzi even Pretoria unyori Gauteng ne Northwest unyori, maybe nana Eastern Cape vanonyora, kuno kwavanyori. Anmona ne passport isina anonyora, but marizasi akabuda pasina permit havakupi marizasi vanenge vachida permit. Exactly, sweet candies, exactly. Anmona so ndo nyaya inenge iripo, ndo nyaya iri kungoitika. Kwanza open school smelly saka ndifaa kuti kuita mukana wekuti nekuti wari kuvhara ndinokuvhara chikoro kwahwau grid gawo ndo inonzi grid manje muningi wangu chiedza
kuti ndinovhura chikoro because ndikuona kuti zvikoro zviri kuvanhu vari ndo unonzi ugrid. Handina ministry, handina calling yekuzvikoro. That's not my calling, that's not my passion. Ndinovhura chikoro chakatarisepi. Ndozive nezvechikoro. Ndochoita kasi zvana Peki Umera izvi. Ndozvoita sana Peki Umera izvi. Ndovhura chikoro ndoziva. Handina ministry wechikoro ini. That's not my ministry. Okuvhura chikoro handozivi kuti zvinotangira papi zvozodii kana kuti handozivi. Ndoikwa ndaita chikoro imikaini. Hazvibudi. Nokuti nenge ango madziri emari anenge akuitika kuti ninge wakunakigwa nemari uchingodla mari ukanga maziva kuti maticha anobhadhagwa because haisi ministry ukanga maziva kuti maticha anobhadhagwa ukanga maziva kuti kuda bhadhagwa magetsi ukanga maziva kuti kuda kugadzirwa mauniform evana kuti vazotenga ukanga maziva kuti kazhinji zvinoitika kana maticha asiri happy pachikoro. Kana maticha asiri happy pachikoro, chikoro chinoita bhingirishi. Fadza maticha pachikoro afare. Fadza maticha pachikoro afare. Then uno tine vana nekupasana fara because tichenda kuchikoro achizati mari yangu iri kuuya. Anomaona yakakwana ndobhadhirawo rent ndodlawo ndodai. Mai maticha ari kushungurudziwa muzvikoro private sector nekuti havabhadhagwi mari yavanoshungurudziwa vapiwi chinhu vanenge vachiita kuto ende kuti vagara ndingachingoti half a loaf is better than nothing. Ndingopiwa iyo yandingopiwa at least ndikwanisa kukava rent nekudididi. Handimaona but maticha anofanira kukosheswa because kuti munhu azosvika pakuita president kuzosvika munhu aite pakuita doctor zvinotangira kuna ticha yeyu. Munoona zvakaoma zvokuti uchidzidzisa mwana wako homework ari grade 0 kana grade 1 uchidzidzisa kumubatanidza mawedzi paya unosvika pakugive up mai mwana unenge usina moyo wachona unosvika pakugive up kuti ina ndingambozvikwanisini uchitadza kuti anzwisise but ticha ava anenge ane patience anomira vedu agomudza kuti mbatanidza varaini chibatanidza iri kusvikira mwana kugona kunyora zita rake kusvika iwo mberi kunotozvitadza mwana wako kumba tozvitadza then movapa peanuts vabereki ava. Movapa peanuts vabereki kuvapa nzungu matichers aya. Movapa nzungu matichers mofunga kuti vana vacho vanopasa sei. Fadza matichers ono chikoro chako chinoenda mberi. Vanokontrola chikoro even usipo they will control the school because they are happy. Kachida tumba mako usadyiswe tsvina musikana wako webasa mumba ngafari. Ngafari mufadze mumba. Kune zvimwe zvinhu zvidiki zvanokwanisa kungoita ngomupe mari yake in time yamakawirirana mubhadhara mari yake in time. Akaitawo birthday ndanotenga kekere 200 rand woiti auntie happy birthday. Agara akafara. That way toothbrush haikweshesi uchemba. Haikweshesi uchemba toothbrush. Otherwise uchabikirwa nemvura dzemuchemba ugokweshesa because they are not happy. Vasikana vamunovabata rafu, unovabata jangi, haugari pasofa, haudyi chakati, une ndiro yako yaunodyira nekapu chete ndozvaunongofamba haatli zvinodlikwa like unotomutora ungasina kukwana saka newe uchagara uri pataiti. Chagara uchingozvida wakapfeka kwaikwai uchipinda mota inodhura but kumba kuchimwa mvura yemuchemba. Chokwadi chinogwadza but is the truth. Vane zvikoro bhadharai maticha. Maticha abhadhagwi Fatima. Maticha chakakomplaina maticha chakabhadhagwa anobhadhagwa paanoda panenge ati ndasine 2000 okanda mangwana ndazowana imwe 2000 ovakandira but rendi kakudzimba inenge ichidiwa yakakwana. Rendi kudzimba dzinogara maticha aya dzinenge chidiwa dzakakwana. Sorry henyu vane vasikana apa ndangotaura but it's the truth. Ndangotaura chidarika but ichokwadi. Kana uchida kuti zvese uvafadze udii vaitse zvimwe zvidiki let her be happy then everything will be okay. Let her be happy chero murume wako hamboiti shungu naye but ukambata rafana gona kuti ndida kugadzirira size tinonyatso kuona kuti nini ndiri munhu wenyama. Peki Umera mazuva anotevera tichange tinewe kana ukaseta plani yekuti vana vawane kuenda kune zvimwe zvikoro vakagara kudzimbava tichange tiri kufamba tese. Inzwai uyu hanzi madam tine contract nemi yekuti muadvertise school how can you go on live mutinotaura nezvechikoro egai nditomufonera ntinzwe une contract nani yaune contract naye wakabhadharani ndimbofamba usho nai ndimbofamba kunditira message usho nai ndimbofamba kunditira message usho daira shamwari uye undiudze zvakutaura izvi pafoni pamessage yako daira.
Unotanga phone yako na iwe. Handikuwandisira message kuti ndine contract ndiri kubhadharwa nechikoro, ndine contract yekuza advertise chikoro. Iwe chibenzi chemunhu, ndine contract nevanhu. Contract wakambondipa mari iwe. Makandibhadhira marini? Did you pay me? And didn't I tell you kuti it's not about money? Mkakanganza I'll come back to hell with the contract. Ndakumali unondisungisa. Go to the lawyers and let them arrest me. Kuti waita live nechikoro tine contract naye. Go and tell them. Go and tell them. Dine contract nevanhu, inada contract nemi futseke. Achada kubata phone panapo unachintora stand basa this ndimitsire voice note. Iwe ukwane iwe wazviwa. Ukwane iwe ukwane. Une contract wakambondibhadhira kana sendi iwe. Une contract nenechi ndine contract nevanhu futseke. Andakudza kuti ndomira pachokwadi. Daira phone apa ndiri kufona daira phone saka nomwe ndosekerera zvoti kwa mune kana makambondibhadhira ka peanuts ka 1 kama makandibhadhira ndofunga kurega kusekerera vana vakagara kumba just because imimi muri kutoita yamoda because mufunga kuti makabata na SIS MELLY mukwane ndachinda mondisungisa ndiri panda kutokuparadzai mapenzi evanhu. Tondichaura zvachadi kubata phone asa kundisira message. Unondisira message ndosekerera kuti vana vagare kumba. Ende vanhu akademika mukutori tokonya yenyu chakuitira live 365 365 days every day nendikuuya ipa life. Ndicontract nevanhu ndomira nevanhu. My content is I stand with people. I stand for people. I'm the voice of the voiceless. I'm the human rights defender. I defend people. I don't defend the culprits. Thanks. Inzwai, uyatenda hoy. Pane tsambanzi yakatumirwa inzwai. Good day parents and educator who are here. I have a request. I have a request if we can have a parents meeting for primary school. There is something must be discussed because it's going on so long and isn't in interest of our kids at all. Otherwise, we'll pay heavy price in future. Thank you, consideration. Thank you, sir. The management team is working on it. All your issues will be attended to. Manje mkanditumira ma screenshots musingandifonera kuti ndinyazonzwa nyaya pakatangira ndinoita sei. Good day. What is their management working on? What's going on? The electricity issue. Moto zve electricity issue kuti yaita sei. Vana varongodzidza pasina magetsi kwebva yapa. Papasa for audio. Alright, makadi madzimai building yandatumira pamusoro apa ndo patinenge takakemba. Building apa pane mahall aripo, pane rooms aripo, pane showers aripo. So camp is for Friday, Saturday, Sunday. So vanhu vanosvika Friday manheru. Tichawana nguva yekunamata, tichawana nguva yekushiya maproblems edu semadzimai, tichawana nguva yekudzidzisana business, yekudzidzisana munoda kuita kune rimwe business vana vari kudzimba. How to manage your money, so many different topics. Kunge chibata hazvinei kuti uri married, hazvinei kuti uri single, hazvinei kuti wakafirwa, tichibata nyaya dzese maareas ese. Inzwaiwo guys mashurai, inzwai mashurai. Sapa yemanheru patinosvika. Iwaiwo mashura. Tinenge iripo manheru iwayo. Saturday makuseni, maskati lunch, manheru sapa. Sunday we have breakfast, then we do. Kune magames wanenge aripo, kudzidzisana. We are also going to watch a movie, educational. Inongodziso madzimai. Yeah. Hakuna agape yaunoita. Yeah, trust me. Utanga wakadzira wavhura chikoro. We are going to enjoy it. So 500 iri kuinvolve zvinhu zvese. 500. Accommodation nefood. Iwe peki umera. Haumhanye kuenda kunotanga kuita mamwe maproject ekuda kuti unoita women empowerment vana vagara kudzimba.
Zvine make sense here ine mazabhenzi munozikama nekuda chikafu chaiko. Mamanya kuudza kunzi kwai tea inenge iripo, chikafu chinenge chiripo, breakfast inenge iripo, lunch box azati ndoko anobatira maZimbabwe dzikoko. Kudzimba dzenyu hamuna chikafu imi. Vana vakagara kudzimba vevamwe venyu, vana vakagara kudzimba uko. Mwakutobhizi kutorongegwa zvimwe kuti kwai ndai muno kunotumira building ndo patenge takakemba apa. Vana vari kuchikoro. Kutoromanya kunotsvaga imwe mari, vana vasingaende kuchikoro. Mari yauri kuda kuitisa camping yako ipapa apa yekuti utengere vanhu tea iyoyo, wadi kuti ubatanidze uvhurise chikoro ichi. Batanidze unovhurisa unobhadhara rent yechikoro vana dzokere chikoro uko. Torai mari bhinere kutobuda pane flyer yakatoburiswa pana pakanzi kwai Peki Umera Women's Camp only 500 includes food and accommodation. And food iyo unoida dinner on Saturday night. Anmona Saturday night amene kwa Cape Town uko. Babereki muyende koko mashiwa vamwe vana vakagara kudzimba ku Pretoria. Imi muchinda kunorasha 500 yenyu musvika kuenda ku camp. Handika muudze kuti tanga wavhurisa chikoro vamwe vana mangwana zvinenge zviri kwenyu Cape Town ikoko. Cape Town mirizikai muchinda ikoko. Mangwana zvinenge zviri kwenyu. Vamwe vana vagere kumba uko as we are talking right now. As we are speaking right now mona gara kumba chikoro chakavharwa. Makutoburisa 500 kuti muinde kunomwa tea uko. Nekunodla iyo dinner yeSaturday kuti agwai. Vana vagere kudzimba. Madina ngaadliwe tea ngadzimwiwa asi vana vachinda kuchikoro. Animona. Vana vachinda kuchikoro. Ngati ngavhurisa anobhadhara building rent ari kunzi akatadza kubhadhara kuvana ndechikoro. Because kana vana vagara kumba kwashandi. Animona. Munditege muchisvika kutega chii munditege kumaposti anenge akadaro iwayo. Munditege ndokuti tinomira imi nemi tinoshanda pamwe chete kuti tigadzise zvinhu zvikunetsa izvi. Vanhu mumwe vedu vanenge vachida kukuvadza vamwe. Animona. Maidhi ichocho mutodaro akuva flyer akatobuda iri. Handika munotoshamisika vanhu vari koko. Asi vasingafungiri kuti vamwe vanodaro vanga vasingazvizivi kuti vamwe vana vasinga chikoro. Chibva yemaziva kuti nhasi Pretoria vane kuPretoria vekuchikoro chenyu ichocho havasi kuenda kuchikoro. Apana mari yekuenda kuchikoro. Vana vagara kudzimba building rakavhara because she couldn't afford to pay school ningikiri. Upane ningenda nyora iyo yandapina iyo. Yandapina yakanzi SIS-MELLY moziva varipo vari kuda kubatsira varuda kubatsira Peki kuti Pretoria branch ivhure. Ari kutoramba. Hanzi ndaita plani apa vana vedu vari kumba. Handi muri kuzviona. Handi muri kuzvionera. Handi muri kuzvionera. Vabereki mbofonai. Vari ku Pretoria. Vabereki imbofonai vari ku Pretoria. Chimbofonai. Chii chakadaro chinenge ngozi. Munoanditsira message pano yeye takaita contract nemi. Imi munotoita zvima contract zvinotimisa kuti timire tiburitse chokwadi. Garai mazigani kirenda kudzai pano. Ma contracts amunotipa yaya hatimisi kuti tiwe nechokwadi kuvanhu. Hanimanzwa tinongosainawo togoregererei. But chokwadi kuvanhu. Hanimazviwa. Andimbotadzi kuti titedza kubudisa chokwadi kuvanhu kuti kwai makatisainisa chipepa pasi iye loya iye anenge asina moyo ndiani koti inenge isina moyo inoti kwai vanhu ngavagare kumba nokuti kwai wakasaina apa vanenge vachigara kumba asingaendi kuchikoro ndiani iyeye da kutomuona muno munyika munomu ndiani kusana matitomborege tosaina isu tikarega kusaina totosaina kana ndobvunza debhilo iripi tisaine asi kana chokwadi chawe chokwadi kuvanhu tozosira kuvanhu. Saka mwana wana anoda kugara kumba asingaendi kuchikoro kuura FHA mwana nekuti kwai ndakasaina pachipepa mukwane imi. Nekuti kwai ndakasainisa chipepa saka mwana womunhu ngaasafe nekuti ndakasaina imi kaimi mukwane imi. Peki Omera, you don't do things right. Ndichange ndinewe kutumira malo yako padheni pangu unopaziva. Namba unadzo, address unayo. Svika padheni nemalo yacho iwayo tuonesane. Tuone kuti nderipi loya iroro unotaura zvoti anzi kwai vana ngavagare kumba chidai kuti wakasana chipepa chei chine basa rechipepa. Ndatumira message pa platform yenyu itarisei. Message pane message yapindera. Vanhu vanouya kuseri. Vanhu vanouya kuseri. Chinenge chinotliwawo Peki. Vanhu vanouya kuseri vakutotla kutoti
Anoda kubuda pachena. Munenge makazora ikonda ipiwo zvamunozora. Aramba mukana message kuseri. Ngatimufonera ndisaise palauti. Ari kutotaura ndaisa vesi information but vanohla zvacho. All right, sharp ndabvisa pa live saka unogona kufona call free. Ai wanotyisa chokwadi anotyisa vanhu vakuita ku. Sis Melly murisei inini ndinonzi mai mubayiwa. Ndimira mai mubayiwa timbonzwa. Hello. Ndiri right murisei? Ndakapiwa phone number dzini naMr. Mesho ndikanzi ndikutsvakei in regards to marketing yePretoria. Wechikoro? Mushandi wechikoro and I'm also a parent pachikoro. Okay. Yes. So ndaisa message yekuti munoziva Sis Melly ka kune munhu ari kutoda kubatsira in bringing back the Pretoria branch. Keki has kuda. Ine proof mufoni mango. I'm sending it to you right now. Keki achiudza the lady angari acting principal kuti take over the school. And it is, which was not a bad deal. Take over the school, moita kunge inini ndisipo. Okay. And it is. Okay. Dopa uya abunza kuti matem because inini akanduza inini zileta memu keki na memuzizi avaregeze kunduza. Adogara kanduza achindibvunza kuti so what's your take on that? So dopa ndauta memuzizi ndikati inini memuka ndikona kunge it's a good deal, but she needs to put my terms acho ave clear. Aditi. Okay, uyu ndobabvunza ma terms and conditions acho haangachaudzii ma terms and conditions. Yango kublutikwa chete non-stop. Aditi. Inini namemuzizi we've been going around tichitsvaga ningirikini tichizama kutsvaga accommodation yechikoro yekuti vana vatange chikoro. Isusu patakadzingwa pabranch rekuPretoria takangoona netsamba dzakungouya zvinzi mudai with immediate effect. Ndobva ndanhonga foni nini ndikafonera rani wecity property kamwe kamurungu ndikamunyengerera ndikaudza rani ndikati ndinoziva we didn't know anything about this, and on top of that isusu we haven't been getting salaries since January. Hallelujah. Rani, I sympathize with you. Unoziva nyaya yemasalaries, munoziva nyaya yemasalaries ka ndakamubvunza and andina kudzwa nevanhu vePretoria imimi ndakaudzwa nevanhu veCape Town musimi mega vanhu vePort Elizabeth vanga vasiri kupiwa masalaries. Andika ndakamubvunza ndinotori nemaconversations ake andakaita nawo because taita zvekutexta akaramba kuti vanonyepa kuna zvinhu zvakadaro ndipe mazita ndakaramba kumba mazita because ndakaziva kuti uyu munhu chiri ivhu ichi andoona chimunhu chiri ivhu ichi chinonodvamburisa vanhu. Inini manje akundikwanisa because inini angu maconnection mapolitician amene kana mtimziva mudhara anonzi Joseph Bush ari kukampena kuZimbabwe. Is a businessman wemuno. But muZimbabwe zvake. Kunana Jerry Mashamba mbere kana makambonzwana nezvake. Jerry Mashamba ndiye manje ari kuda kuisa mari into the school. All right. Jerry ndobva ati instead of a takeover, itanditaure naye ndingoitora as a franchise. Haati kuda peki. Haadi mna because haadi mna nomchallenger, haadi mna nomcontroller. Anda controller ari iye haadi noti once pangopinda mumwe munhu chete kamukati iye hachisina ma powers like 100% ekuti anoita zvaanoda nemi. Anoona.
Ndo zvasingadi izvozvo. Message yandamutumira tererai ndamutumira makusenidas. Morning ma'am. I told Mr. Mashamba about the Pretoria blight and he's willing to save the branch as a franchise. But he wants to talk to you as soon as last night. Unfortunately, Mr. Mefo couldn't get hold of you. I will be meeting him today. So can he call you then? If you talk and agree, he will open today. Ndopandamtorera message yake naMemuzizi yekuti take over chikoro. Because I read this message you sent to Memuzizi, and truth be told, as long as it says kids, I am for the takeover. Because yakatopura offer iyoyo vakairamba ndakatoita imwe plan. Akatoita imwe plan but vana tinavo kumba panapa isusu takadai tigere kumba. Hey! Vaki nai mimirai ngokubvunzai. Vana vapeki vanodzidzepi? Ameno ndakazodza dzinodzidza ikoko kuPeople's Finder kuCape Town ikoko. Pamwe chiri kubata zvakanaka because vana vari kuramba vachienda kuchikoro. Because message yake mukanyatsoiverenga iri kuti taita meeting manheru message yakatumira Memuzizi. Hanzi taita meeting manheru ano hamugone kumboita take over branch here kuita many students anouya muwane kuclear outstanding balances. Ndikuda kumboita focus on Cape Town and PE. Akuda kudhamba ichi nokuti ichi chiri shambuzi chiri muzvikwereti. Saka uda kumhanya kuti ainde uko kusina zvikwereti kwakanaka kuti asokunonzi zvikoro zvikubudirira. Iwe peka hatina kupusa takangwara isu kuti vanhu vanoti haiwa zvikusimukira asasi aparadza chikuno ichi ngaabhadhare chikoro chekunoku. Izvozvo imi vanhu veCape Town nePort Elizabeth murikwaza ndakudza kuti chi mangwana musadzoke back itai naro. Tsvagai vana nzvimbo nguva ichiripo. Tsvagai nzvimbo nguva ichiripo. Tsvagai vanira nzvimbo. Uyu munhu yachakutamba ikawadi ari kutamba vanhu vePretoria. Ndiyakuda kutamba iye. Nezuro munoziva kuti ndakasendera Mr. Mesho message yekuti alright pamari yangu ndipei 2.8 ndinobhadharira mwana wangu school fees kuchikoro chinyowani aende hake kuchikoro. Vakati hanzi hapana mari. Chikoro chichikwereta mari nai building iyi. Munoziva kuti vakabhuka building ye54,000 yatakadzingwa iyoyo. Isusu we didn't know kuti i54,000. Anditi vakanyarara kuti zi patakakomplainera masalaries zvikanzi naMemuzizi inini kana zvakadaro handichakupei mari patinovhura termino iyi. Maparents achibhadhara tinobata mari toshare amongst maticha. Tanga tichibata tumari tushoma ichocho munoziva kuti tanga tikwanisa kuti after 1 day kana 2 days tobuda pachikoro chakabata mumwe nemumwe 200 rand. Inokubatsirei nechi 200 rand. Inini zvezvi kubva pandakatanga kushandira People's Finder rent yangu iri outstanding ne16,000. Namwari handisi kuda kukunyeperai. Ndakati ndichiisa mugrupu nchiudza kuti ndikabva ndanyepa ndikati ndadzingwa ndiri muroad ndaisa mugrupu. Teke akandisendera message egambune muinbox mangu akati name you are well connected. Ma-connections enyu hanga kuregei muchirara pasi pemuti. Unotaura message yakadaro but uri iwewe uri kuita kuti ndidzingwe. Yes, akatodaro tikatotukana zvekuti. Ndikamudza ndikati munoziva you need to learn to respect vanhu. Zvikanzanzi inini handifarire munhu anotaura neni netoni yeni ndikati no. Yes, Peggy is a bully. Peggy is a bully. Yes. Peggy is a bully. Yes. She wants to bully people and hadi mna challenger. Hadi mna notaura anoti urikushanda mtu kubhadhira mari. Hanimaona saka hauna say. Peggy bully. Very. She's a bully very. My parents emuno muPretoria. Ari kuti vhurai chikoro. We don't care kuti mavhura chikoro how, but vhurai chikoro vana vedu vadzokere because isusu tine faith mimi maticha aripo hatisisina basa naPeki. It's because vari vachitoona kuti matichers ndambotaura panapa kuti matichers zvinhu zvinji zvinoitika nonyaya kuti maticha ngachigurumuna asingabhadhagwi mari. Handi mukona mango chivhura chikoro chomira ndikudzei mukachivhura chikoro ichi as long as chiregistered under Peki will come and take over chikoro chanaka. It's true. Saka ndikufanira kuenda kunosangana naiye Mr. Mashamba nhasi because Mr. Mashamba nezuro anga achitaura zve-franchise. Saka nhasi ndikuda kundozama kumubvunza kuti okay, we can push nezita rake for a few months while imini muchiita kunozita sei redress the school and rename the school into because Mashamba owns JM Finance.
is a billionaire nemari dzake. Dame Busha is a billionaire nemari dzake. Mackenzie is a millionaire one which is TV and nemari dzake. Oh, right. Mackenzie is involved. Yeah, Mackenzie can help you. Call in Mackenzie. Yeah, you know, Isha Mariam. Isha Mariam, they were my best friend. I know Kubano Kubatsirai. She'll come down Edlin, Svikai, she will help you. Exactly. At Lin, I can't be introduced. I could cheat. Because Colin, we tried advertising Peki's school, Tina Colin, 2 months ago. And then Peki, I can't go to Colin advertising for free. Those are nature. Those are nature. That doesn't matter. Peki, I do put somebody under ear to Raman Zenus Americ. But here could put somebody but dramatic. Exactly. Colin, I can't get to Makuneme building in a Zoro. I can't get to Makuneme building in a Zoro. Akati and Daimulo Cheka building. But unfortunately, Atinakuno Budilla building, Kwachitakashayavan. You see, people are helping, Sis Melly. Vanvarkusama Kubatsira. But he asked they don't want to spite Peki. Yes, you're going to know to Napa and to Stravana and Sutombetra, Pekatina Pekisu, and we are not here to destroy a party. Vanana cannot win the Kuchkoro, Vamana Zimba, and it's just a D. That's being selfish. That's being selfish. Yeah, the Funga Para could Paulina could take her over Grace Young in Antinabasa. The Grace would hear one take her over Young. The Kamuza idea funeral Pala Young Jesse, the Kaonamsuno, a partner Nezoror. The same platform and you could partner now. A partner Nezororo. Zoropo Mulanu, Pano. They can do Zororo. Dakato team is Roka Dakash is Raman, the Yaka partnership in Zororo, the quick crash I mean personally. I want to do again, but I am a Bosango Zorro to Mukuzera, probably have a Z. I have to let them know. Could you ask them to Munaka say? What's the company? Started company. Started to come and go started company. Started come and rush you, but Peki Muziva. Saka Peki Marana, for her doing all these things, guys, got a chokwadi. Kwenda kuno approachana Zoro, she don't partner Zoro Maranayo. Saka Chikumuruadza, Kubadra Vashandi, Nekubadra school fees, Nekubadra building. Mr. Besho has a tendency to the Pasai. Mr. Besho claims Peki Anayo Mari. Anayo, no good Samana Tower, who don't know up to Zora, Windows Namari. Inema. Exactly. Anayo. Marana, yo, but Maria, I do but the building, I do but the Vashandi. Adi. Aka we are going to the kind of the Kumbira Kuis a property, Kudesha Maritango. Takatsingwa within a day, Desha Maritoto. Because I think I never cheats and issues as we speak. Kid could have been learning as we speak now. Akashika akabuto a situation yes akashika ya nemas mari akuda third floor izobhadharwa 35,000 chichi third floor vakutora chitipa 35,000 yasvipanga ibuditi akudzokera futi kune shamwari dzangu dziya akuti tokumbira kufanoisisa furniture wewati tozokupai mari shamwari dzedzi yandobva hamene kuti vakamugugula kupi vakati shedza tiri tuna muzizi vakati tikiweni itsotsi we are dealing with the con artist pana with the scammer so you guys mutoona kwekuenda. Hey, yes, they kicked us out last Friday with immediate effect in our foot again. Hey, because Peki is still a Peki. But you guys, what do you expect? Peki, Maiva Peki wakamshara. Vaka uya pana papa and she's whatever you buda passion media vani vagumigwa. Nyaya ichikoro again because pakatenga zvechikoro izvi akatenga na mai vake. And then akonana na mai vake antika akonana nawo pakazobuda paka mai vake pakazosara iye akuenda kunovhura zvimwe zvimabranch zvake zvechikoro izvi. Anomaona akakonana na mai vake and the mother came here on life. Hanzi vakatsvakirana matsotsi na mai vake. You get what I'm saying? You get what I'm saying? But Pekano shitindinona mazandri agape woman.
ndonamata ini ndozvaanozviita. Inini ndakamusendera message manje nezuro manheru. Ndaona kuti I am tired. I need you to listen to this message. Ndikati Peki Umera, Mr. Wirita and Mr. Mesho. I think right now I'm at a point where I have to take steps against you. I've been quiet, thinking it will touch your heart to think you guys closed down Pretoria branch without paying workers. I sent you, Mr. Mesho, a message this morning asking for just 2,800 so my son can go to school. You told me foolish stories. Your kids are going to school, mine isn't. You, Peki, decided to deprive him of that. The money I asked for is mine. I worked for it, and I only asked for just a bit of it because you owe me. Because you see, I'm not Mr. Shikiro that takes employers to CCMA or headed to EFF. Kudem shada kavaendera EFF ka EFF kaya kavara branch. Zvarini? Patakavhura this term. Makatobvariswa futi neEFF. EFF yakatitorera maki patakavhura first day of school patakavhura second. Guys, ani muri kuzvinzwa ka? Anditi. And then dopa Andigrikina, dopa dati who takes Andigrikina to EFF. All I can say is whatever I decide will definitely cripple you for the longest time ever. You've spoken of grace. You've always spoken of grace, Peki. What grace is there if you're the biggest game artist ever? I have no doubt you work hard, but you live off people's sweat and tears. Because I don't want to be tied to you all my life. Give me all my money. My son needs to go to school, and latest is Wednesday. I now want all of it, not a bit. I also will not settle for a payment plan. I don't bluff. Ask those who know exactly what I'm capable of. I fear no one. I respect those who are deserving of my respect. Respect is earned. I'm sure you learned enough to know that. You learned enough to know that. Rapidly. Because that's a signature. Maona manje. So, EFF. No, Peki, you are a shame, you are a disgrace. Current yakaningirikina yakati pekari kumukwereta 1,000. Ndopauya neEFF, fine. And then mushandi ndopaona iri good plan, ndopa take over, akataura kati anoti owa masalaries. Manje isusu ndekupusa atina kubatana naye mshandusi. Because we were trying to save the school. Yes. Saka yepeke akaita eka. EFF ikatitorera maki vakashata down building. The following day ndovavauya vakataurirana yepeke yandopapiwa mari dzake dzese. Demakati semakapiwa mari papo nemiu. Exactly. Isusu taifunga kakuti tiri kuseva chikoro. Imimi how much are you owed? Are you owed? Ididi izvezvi yangu in total including salary yepano. Yakushiya 16,000. 16,000. Yes, ndakumainaza ito mari shoma dzataisherana. Yeah. And right now she's just blue ticking you. Andambofambiwa Peki andambofambiwa. Peki uchabhadhara mai ava mari yavo. And they will make sure that team Cape Town, Port Elizabeth. Can you hear another fellow woman crying? Murukumunzwa. Mwana wake akagara kumba. Mwana wake asi kuenda kuchikoro. Aitori mudzidzisi pachikoro ipapa. Asi right now ndiyari kubudikira shara ishi. And then mofunga kuti makangwara neCape Town mwana pamchisa wana pachikoro cha Peki ichi. Mangwana, don't come back to me. Because I've given you a fair share of warning. Andika kuti apply muchagiri vana nzvimbo kumwe nguva ichiripo. Chikoro cha Peki izvi zvazvina pundutsa zvina guarantee. Zvakutovingwa nena EFF chavo chokunzi vharai chikoro because he owes people money. Pari kwandiri ndakandirambira nyaya yematichers. Akandiramba ndamuti iwe kune maticha usiri kubhadhara uri kupa matichers hafu uchipa ma 2,000 uri kuchamisa sei? Maticha ari kuchema zvikanzi hakuna zvinhu zvakadaro ndipei munhu yeye akataurisa kudaro. Ndikati po watotaura wedhire kuti munhu akataurisa uri kuda kumudii? Aiwa, inini ndiri kutaurisa. Inini and it is the truth. Ndomira nechokwadi. Mirai nechokwadi. Proof yekuti ndamuudza Peki zvakanaka. Because vati inini I always try to help. Nepa ndinokwanisa pacho. Anditi.
inini ndamuudza Peki zvakanaka kune munhu ari kuita willing to save the branch handiti ende munhu uyu akariseva branch iri he's actually going to boost it to something to the up class, because last night he was talking of kuisa zvinhu zvive up class. Kana kuri kuti muri kudzidzisa Cambridge, I know kwekuwana mabooks eCambridge, matextbooks eCambridge, I know how to go about it. But inini you guys, kana muchizochirana, how many are you, by the way, Pauline? That we are 6. Akati 6 teachers. No, you remember I'm not a teacher. I've been doing the admin work here at core. There is the principal lady, Arisha Marianga Nana Dikifamba Naye Kwese, and then there's 4 other teachers. One of the teachers, Angachi Matira on the clinic. That's how I told him last night. And it is Akati, perfect. Okay, so Iwewe, let us do a 3-way call. That is last night. Let me talk to them, the one who was holding as the principal. My messages, I take it to her so that you know exactly what you are talking about. But it's fine. Then the father on a message, I'm saying like my message, I make a tumira, Mr. Basamba. And it's Mr. Basamba, okay, now I understand the story. Because there is proof you could take it at Torah core. Ndakumusendera message kuti Mr. Basamba anataura nemi because ko adi kupa ichikoro chisina chikwereti. Ameno akakasvika kakanya kubuilding tikadzingwa. Saka imimi iye arikuti akataura nevabereki vevana kuti vana chadzokera chikoro seiri nhau. Apa vari kundifonera foni iri kupinda iyoyo Cape Town. Cape Town chi? Cape was fine. Isai paloud. Dairai. Handina kuzodaira. Demadaira maisa paloud. Because now we need everything in recording. Handina kuzodaira. Warikufona pane mwe number? Warikufona landline. Pane phone yamuri kutaura nayo. Aiwa pa phone yangu. Wow. Pa personal number yangu yanda kutextera. Kuti muri kunzi musataura information yakawandisa. You are saying too much information. Cape Town people, hamuna kungwara. Mungati zvitenya nakangwara mangwana mtachema. And don't ever come back. Guys, tikutaura mchinzwa ndichi. Guys, I want you to be my witnesses tomorrow. Ari muri kuona. Cape Town wakuzama kusilenza mukadzi ushu. Vari kumufonda zama kumusilenza. Ndati in anything that is going to happen to Cape Town people's finder. Antika amuye kwatiri. And atibati. Vabereki vane vana ku people's finder. Rambai muripo makasiya vana venyu musadzoke back kwandiri. Ndakanda declare pano. Musauye back kwandiri. Nokuti mukushita vanhu vakangwara. Anditi mukushita vanhu vakangwara. Don't come back to me. Nokuti nhamo yomwe mukadzi inhamo yedu tese. Mai ava vari kumba, mwana wavo vari kumba, vari kuchema vakumbira 2,800 pa 16,000 yavo kuti vakwanise kutibhadharira mwana school fees kune chimwe chikoro. And Peka karamba nemari. Andika 2 pamari yavo yavari vakashandira isi mari kuti vari kukwereta vakashandira chikwereti chavo. Right. Mama ameno. Donai ndokufona dai back pane nari kufona donai. Pane parent kufona. Hello? Hello, SIS MELLY. Yes, Mushe. Mushe, what's going on? Yeah. Inini ndine mwana wangu ari kuenda ku People's Find kuno Cape Town. Kunzwa mukuti vane ku Cape Town bvisai vana kuti asai. Yeah, but tinoiti tinoda kubvisawo vana but hatina option. Unongoziva kanyaya yemapepa kuti tinotangira papi. Nyaya yemapepa. Ndati kola ndati kuko zvine zvikoro vakavhura enrollment next year and apply now for next year. Ndakuti bvisai nhasi kana kuti bvisai next week for next year. Start applying for next year muwane nzvimbo dzevana chete. Nhasi hapana kwamungaiwana nzvimbo mangwana hapana kwamungaiwana but applyai munzvimbo iko zvine zviwane mwana kugovernment school unowana nzvimbo chine chikoro chekuti mwana haabvi chinooranawo negovernment chinenge chine maschool fees are reasonable chekuti munoita mameetings enyu zvichibudirira zvamataura seSGB zvichibudirira kwete zvapeki umera izvi. Yeah, zvapeki chale nini mwana wangu ari kutokomplaina kuti mama isusu tinosvika kuchikoro because vanovhura na7. Imagine kuti pachikoro panovhurwa nevamwe vana hapana munhu mukuru aripo zvokuti kana vana
pakapinda matsotsika vana vese vanobiwa kana kurepwa anything can happen pasina munhu mukuru. Saka vana ndio vanovhura chikoro na7 ndizvo. Vana ndio vanovhura chikoro na7. Maticha amweni vanozouya nguva iposa anogara chingoti izvozvo zvimaticha anzi mama kuchikoro kwedu maticha vari kungorwara havasi kuuya kuchikoro. So I think so nyaya dzepay. Havana kubhadhagwa. I think so. Havana kubhadhagwa. I think so boss angoti kuchikoro hakuna kana maticha ticha edu havasi kuuya vari nguva chingonzi vari kurwara ticha wenyu vari kurwara. Saka ndio pamuri kudzivimbwa nekeptani kubhadhara mari minde kukembu meeting munomwati. Naitoseka zvangu udoti dyira mari dzedu chii chatinodzidziswa napangirova. Kokuzoti zviti agape woman anachema nemari nechikoro chikudai so mari anayo mukadzi yayo but haasi kuda kubhadhara vanhu ari kutorwadziwa kubhadhara vanhu mari anayo. Ya mari anayo boss mukaona madhetsi akuswedera padhuze kudai so munonzwa nemabank account mameseji kumafoni kuti bhadharai mari dzeschool fees dzaakudiwa kusangoda hake chete. But iye achiowa vanhu kudai hobu. Ya kusangoda hake chete. Kusada kubhadhara. Tsvaka zvenext year muningina urusazochema. Tsvaka nzvimbo yenext year. Tsvagira mwana nzvimbo yenext year iko zvinezvi go online apply kana kuenda Department of Education utsvagira mwana nzvimbo yenext year and explain the situation. Alright, SIS MELLY, that's it. Alright, sharp. Guys, mavanzwa mai vangu vachitaura apa. Did you hear of this lady angachitaura apa? Vane information vasingakwati vauya vakazvimiririra. Vauya vachitaura kuti tatawana munhu anoti otora chikoro sefranchise pekakaramba. Anoona vari kukweretwa mwana vakagara kumba iyo vagere kumba vangu vachienda pachikoro. Niye kuti Peki haasi kuda kuti aite comply and me knowing Peki will never because anoda kutonga. Hello. Hello. Yes, dear. Yeah, makati. Ndiraiti. Nditoda muziko pane mumwe wangu ashaitirwa nemwana but vangu vachibhadhara zororo saka ndoda kuziva kuti zvoni inokavha here kuti mwana uyu angoshaya ari mutete kana kuti ifonai kuzororo kwacho nayo kumunzwe. Alright, chap. Vanokavha asi noti kana mwana angagara achitove papolisi apa vanotokavha. Ya mwana uyu atongozvarwa nekufa saka toda kuziva kuti iyo inoningirirwa futi here because kuhospital vati havasi kuburitsa mai kusvikira namatora bhodhi yemwana. Vanotisa bhodhi yemwana kana chango zvago vanokuitira vanoita vabate. Alright, maita basi. Right. Bechoni. Alright, message auya. Taita meeting manheru ano hamugoni kumboita take over branch here kuita new students anouya kuda kuti chikoro chibhoostwe nevamwe vanhu kusumudzirwa chikoro chawanda vanhu vaya vamaketa chikoro kwauya vana uzodzoka achiti ndakutora chikoro changu bheki. Hamugoni kumboita take over here branch kuita new students anouya muwane kuclear ne-outstanding balances. Ndimboda kumboita focus on Captain and PE. I don't understand ma'am. Take over branch in what way? To operate as if I don't exist. Anyway, I think we are still too fragile as a brand to stand on our own unless you give us a boost. Because Pretoria is training other branches. We don't have a building, no money, nothing at all. So how do we do it? I cannot take over a branch that does not have a building that has outstanding salaries of 100k without a salary for myself or any form of other income. It doesn't make sense, financial sense. She didn't table what exactly she was offering. I haven't heard from her again and we are at the terms of this handover. Makumana, what is she offering you guys? Is the furniture or the kids? What about the outstanding salaries? She gave you the shares so that you can be your own masters. What shares? Furniture shares. Is this some kind of joke? Or she thinks we are dumb and stupid people? Precaution of Pindra kuti, Madam, your tone and the quantity crab and the name. Can we hear this lady, guys?
umwe munhu ndopanotoya achitwa mune chikonda chamakasaina chekuti amufanira kuenda zvakaoma. Batai makadaro. Hi, say, how are you? Musha kanjani? Musha munoziva vanonzi vePeople's Finder Academy. Okay. Amuna chokamboudza kwamuri kana pamakamboshanda navo. Alright, mirai ndikusendere then tutangira ipapo. Hanzi group People's Finder in KP is doing well so far, no good. Kondo zvakanga takachita Pretoria 1. Ando zvakanga takachita Pretoria, mutachema zvenyu. Doing well, mutachema zvenyu. Mutachema henyu, mirai muone. Muchachema zvenyu. Kochisere, nyaya live yanhasi ada kudzokorodza yapeki takamboita. Takaita 3 years back, 2 years back. Nyaya yapeki ipano. But nhasi tadzoka. Ndisendere now. Takaita 2 years back, but now we are here again. Now tadzoka pano again. Takaita 2 years. Saka musadanziri kufamba zvakanaka self muchadzoka pano. Ndezve takaita 2 years ago when we came here and spoke about this. Now we are back here again. Saka rambai makarasa chitwazi so far so good. Muzoramba muchingoti so far so good pamberi apo. Murambe muchidaro. Murambe muchitaura kuti so far so good pamberi apo. Ndo mazimba. Hamugone kumira nevamwe. Ndikusapota yes atisi kuti visai vana venyu nhasi hazviti tubvisai vana venyu but tikungoti for the sake of zvichaitika kumberi uko tsvagai apply nzvimbo. Tsvagai nzvimbo nguva ichiripo. Tsvagai nzvimbo nguva ichiripo because zvichaitika. Whether you like it or not zvichaitika. Ndo peki hanzi last year aiwa privilege. Live ye last year yaitove live yechinumber 2 ya. Live yake yapeki yekutanga takaita 2 years ago or 3 years ago. Yelaisie ndechi2 ya. Ndechi2. First live yake was last year, 2 years back if I'm not mistaken. Vanoziva vanotonyasoziva. They 2 years back. Takatanga nyaya idzi. Anoona. Last year vakaona yaya ndeye last year. Pakatanga kuti tizive zita rapeki. Peki achange kuzikanwa nenyaya dzake dzemufirifiri. That was 2020. Peki kuti and achiuya pano akaunzwa namai vake nyakumuzvara. Mai vapeki ndo vatanga kunza peki pano padiaries. Saka chionai. Mai vapeki nyakumuzvara ndo 2020 ndo pakatanga kutagwa peki pano. Peki. Ndichitozama kuti next pati peki why? Pati peki why kuseruko? Ona mai vako peki ushu mubvunze takatanga kuti za 2020 peki aunzwa namai vake pano. Last year makaona wanga mari ndezve last year peki katouya pana kana kutaka 3 chingodzoka nenyaya dzapeki pano 3 times. Zvikoro zvake zvari kuumba izvi ari kuti akaumba izvi chePort Elizabeth icho chichi necheCape Town nechePretoria izvi zvanga zvakavhugwa ndiripo ndichiona ini ndichitoziva nyaya dzake tatombodziita pano. Dzakavhugwa tichitoona tatombodziita nyaya dzake panapa ndopakazovhugwa zvikoro 2 izvi. Peki ndinomuziva isusu pakauya namai vake panapa vachine 1 branch riri kuCape Town ravakazosplita namai vake vakasplita zviri nasty namai vake last 2020 ipapo. Vanga ne branch namai vake vachishanda vese vakazosplita ipapo zviri nasty. Mukadzokera kuYouTube kuma live at 2020 chakuisirai link up muone nyaya yapeki namai vake. 2020 chakuisirai nyaya yapeki namai vake kuYouTube ko iriko.
Saka peka asi munyuwano wepano tikuramba chingodzoka 1 pana panesta remunhu 1. It's high time peka you have to put your priorities right. Handitika haungati vana kwarinda chikoro vana vemwe munhu agara kumba. Izvozvo hazviiti. Vakuenda kuchikoro vamwe vanhu vagara kumba. Izvozvo ndozvisingaiti. Vatichers vari kuchema kuti hapana salary dzavakapiwa. Handika iwe uri kudya zvinonaka kumba kwako. Izvozvo watomuka wafuraigwa breakfast iri heavy nemusikana wako webasa. Handi uri kudya zvese. Ivo kudzimba dzavo hakuna vari kumuka chimwe tine magwinya. Life haishande saizvozvo hatidaro. Ivo nemari dzavo you are owing them. You are selfish. You are a selfish cunt. Iwewe peki umera iwewe. You don't think about other people. You only think about yourself. And unoshti uri agape woman uri munhu anonamata anodi kunamata kwako hakuonekwi hausati wakutanga kunamata peki. I'm not judging you, but zvaunotaura kuti unonamata nezvinhu zvaunoti unoita team building iwaya uchinopa motivational speaking dzevanhu vanonamata teaching dzevanhu vanonamata iwe pachako chipa une repetition yakadai yekuti right now people are crying nemari dzavo over you. Handitika vana vechikoro are sitting home over you. You are selfish. Udari kupa munhu chikoro chiri in areas 100,000 kuti akuclear, then you come back and take over the school. Antiona zvoda kuita udati vakuclear chikoro chai 100,000 iwewe kana branch ramirira kuita running and working nicely, you come back and you claim because mapepa ese ndeyako star ripo nderako. Unofanira vanhu vakapusa here peki. You are very selfish. You are very selfish. Imbomira uri kunyangadza zita rekereke. Kunyangadza zita raMwari. Unodzisa chi Cape Town vanhu iwewe. Chanodzisa vanhu iwewe Cape Town chicho unodzisa vanhu iwewe. Ma500 otsvaka vanhu unodzisa vanhu ndechi. Tanga wagadzirisa zvikwereti zvevanhuko. Ipa vatisha mari dzavo. Udzosere mari dzevana ava uite plan vana vamwe ndechikoro. Make a plan. Go to other nearby schools, ma private, reach an agreement kuti vana vafanira kudzika koko temporary utsvaga zvimwe zvokuita. Go and pay for vana ava kune zvimwe zvikoro zviri mudhuze. Uri principal wechikoro iwewe une zvikoro. Handiti go sit down and make a deal nevari kune zvimwe zvikoro kuti vedu vechikoro chavo chakavharwa. Ndine vana vagara kudzimba ndokumbira kunza vana pano kusvikira temu dzichiona zvokuita ndobhadhara. Unobhadhara pane kuti ione kwakagara wakadidi uchididi. That's not correct. That's not correct. That's not correct. Hatishandi tichidaro. Paupenyu hatifi takadaro, hatiite zvinhu zvakadaro paupenyu. Munhu ari selfish, munhu akadaro muri evil peki. Ndozvinoita munhu ari evil izvozvo. Une kamwe kuwo kuwanda muchiziva zvinhu zvamunenge muchiita kuseri uko. Kuwandidza nekuti kwanzi agape woman when people are crying with their monies. What do you represent? Do you represent the body of Christ? Are you representing the body of Christ? What are you going to teach women about God when you won't know to still pastor? And wakazvagwa nevabereki mapastors iwewe peki. And unosviti uri pastor iwewe. When people are crying nesa rako everyday kunyima mari dzavo. And uri kuvanyima mari dzavo iwewe. Haudi kubhadhara mari unayo, but iwewe chibhadhara vanhu mari dzavo. Usare usina. Then you start afresh. You are destroying the body of Christ. Iwe peki. Uchitanzi uri munhu waMwari agape woman. Agape woman okuita sei? Agape woman okuita sei uchinyima vanhu mari dzavo? Yes, boss. Muri sei? Posha good. Oh, I'm sure now you're right. Okay. All right. Okay. All right. Okay. Okay. All right.
All right. Because chiri kuitika boss, I don't want to lie to you. Right now I am on live, but imandina kuisa yangu pa speaker. Anamona muri panzeve pangu. Panoitika zvinhu isusu vanhu vanenge vari mafraud mafake vanokanganisa company name. Our name will also be dragged down. So pandikuitira mukadzi uyo we people's finder chichi, somebody people started writing kuti ko Zororo iri kusponsor mukadzi uchenda naye. Ndikati no, I will ask the bosses kuti what is going on, because maybe vanenge vasingazivi kuti ndo reputation nemunhu uyu. Anomaona anotora company down nayo. All right, I know ndanzwisisa. Ndanzwisisa. All right, I ndanzwisisa. I know. Okay. All right, I know. All right, I wonder. So I think people wakangona zita nebhana kumasure vakati Zororo yapi yakutoshanda napeki. Because the comment section yanga yadouya hoti. Aiwa tawisisa. Ndawisisa. All right, again ndimboudza vanhu. All right, sharp. Right, vanhu veZororo, bosi wangu kuZororo vari kuti avashande nemunhu napeki umera. Munhu ana peki umera anzi pane murume here anchataura zita rake anzi anoita zvepigari, zvekufuya nguruve here kudii. Saka akaenda achinoita workshop Cape achida kudzidzisa vanhu community kuti nguruve munofuya sei wanda kuita nguruve. Anti ndiye wavanoziva. Ndobva ango approachawo wavanoziva kuti ndokumbira kuti mutitengerewo marefreshments. Andimona papa iyoyo then Zororo ndobva yangotengawo marefreshments sekambani inenge yakungoti paunganawo vanhu bva vaisa chibhana chavo kumasure. Andimaona but havatomuzivi peki umera. They don't know peki umera. Andimaona vatomuzivi peki umera. Murume aripo yoyoyo ari kunzi chipunza ndiye ari kunzi akadi akaenda akanoapproacha chiti maparuda marefreshments kuti vakwanise achita zvinhu zvake zvaaita. Ndiye munhu anoza akakumbira marefreshments vada vashandi naye. Because ati zvinhu zvinodzorera pasi sekambani tozodzoka futi pana pandinda kudzoka futi ndiri smeli ndakuita kuti hey people zvikazodai zvimwe zvinhu zvatoita ngoona kudhara atiti izvozvo. Panzira tidza ifesi ndikurekodhe isisi meli. Uda ndisaka wandisira 310 stars dzekuti ndirekodhere Melvin Mulambo. Abva akaisa 310 stars dzake akachisa ifesi yenyu ndikurekodhei. Uda kunoisepi recording yangu nai Melvin? Ingorekodha uchatotora imwe picha woisa pasite. Chingorekodha unotora picha imwe woisa pasite. Nokuti zvozvinda andauza kukutondora nhasi kwakaipa kutondora. Saka ndakati ndazvipira kuti handimuki nhasi. Saka ndakavata andoona. Right. Saka guys peki umera ndo patiri tichafamba naye guys atina kumira. Vabereki vane zvichemo, keep bringing zvichemo pamberi nekugadzisa nyika yedu, pamberi nekutaura inini munozondivenga kuti SIS MELLY vanofumura. Ina ndimbofumuri guys, ina nditokuzivi peki antomuzivi in person. Vanhu vanenge vauya kwandiri ndizvo munenge muchizondivengera izvozvo. Vanhu vanenge vachichema newe ndo vanenge vauya kwandiri. Antika ini ndotokuvinga ndototi shamwari wona so do right nevanhu. Iwoda kuti chinyira indozouya yangu pano. Ndotaura nyaya kuti kwai SIS MELLY anofumura vanhu. Andifumuri vanhu. Unofumugwa nanenge akaitira zvinhu zvakaipa. Ini ndingori mouthpiece chete. Ini ndingori muromo. Andiona ndingori loud speaker yevanhu vanenge vaita zvakaipa. Manje ukana ukabati unosada kubatirwa ngikiri yako live video yako yebusiness neni nokuti voice rangu riri powerful. Ndikakubatira unodona. Andimaona unotodona. Voice rangu riri powerful like that. Andimaona. Saka usida kubatsigwa neni nokuti iyo live yayi ndatoiona ichienda ichitoshewa ichienda and this will affect you peki. Trust me on this one. This will affect uzodzoka uchindiudza because waramba kuzviti kuita munhu anotsiurika, waramba kuita munhu anopiwa machances neZimbabwean community. Inga machances wapiwa akawanda wani. Wapiwa machances akawanda pana pane community pano ichikupa machances kuti okay ngadzoke tumba vana vaunawo vamwe vacho vakatobva pano after tataura nezvakuti ngatimupe chance. Vamwe vana vakauya anditi but wadzoka futi nhasi vana vagara kudzimba. Hapana hatifungi kuti pane 4 months apa. Tabva panapa. Hapana 4 months. Vana vagara kudzimba. Future yevana yadestroyika. Saka kune yaya vachazofamba zvikona ndomwe maghost anenge andocreate gwaya achindituka achindikati nachidi ndomwe mwacho ini handisi ndinenge ndaexpose munhu anenge auya akaexposwa nevanhu vaakaita zvakaitira. Ini ndiri mouthpiece chete. Rato kumakara rato iri achatotauri vanhu vari vaya vakadii
vakauya nenyaya dziri kwandiri kuti SIS MELLY akanotiparadza ndo zvinenge zvakutaurika but ini ndichamira nechokwadi chevanhu handika chinenge chine evidence chokwadi chine proof kune dzimwe nyaya dzakatozara kuseri kwedu kudzisina proof hatitodzibati uchiona kuti nyaya ndeichokwadi iyi nyaya ndeishuwai but hapana proof hatisi kutombodzibata iso bvunzai vanhu mucomment section tomuza tishamwari as much as nyako inini ndichibelieve but hapana evidence to back up this story. I don't want to look stupid kana kuti ndiri personal nemunhu andisingazivi. Go and find proof ozoya nenyaya yako. Saka problem yedu maZimbabweans tine kakuvharira vanhu. Tinofunga kuti kune vanhu vasingatadzi. Tinofunga kuti kune vanhu vanonzi ava ndivana mwari avo, they will never do this. Tinoite problem kuti aiwa iko zvino chiri zviri kwaningisi kwedu kuright saka ndikoko. Usikaona kuti mangwana zvinodzoka kwako. Munomirira vanhu kana zvazopenda moda kudzoka kuno. Iko zvino ma-screenshots tinenge takachengeta, takatorawo ma-screenshots tinenge takachengeta. Tichamirira basa zvinopaduka. Kwamunenge muchimirizika kwa muchitana nyepa melane godo melazo dai ane data kamirira tokusiya muchiumana tonyarira zvedu zi ndokuti kugagodo nemunhu usingazivirei rei chokwadira munenge muchizoti vanoita godo vada rechi munhu asingazivirei tinongomira tokusiyai tozomirira pamuchadzoka andika makuti kana zvakutaurika todzoka tokurangadza kuti kopaya hatina kutaura here zvimukati mimi tine bita tine bitterness tiri bita tine godo hatina here kuzvitaura izvi chikupai woni chikuudzai mukazvita vanhu vakangwara saka nyaya yepeki gaizika kana ndangodhinikana ndichangobaya live but andidzoka naye pano because Peki has to stop what she's doing. She has to make right nevanhu ngagadzise nyaya dzake kuvanhu Peki uyu ngagadzise nyaya dzake kuvanhu only tsotsi ndo rinosapota zvakaipa kana uri mbavhawo ndo unosapotawo mbavha guys dai mukangoziva kuti mari inorwadza kushanda munobatsirikana mari inorwadza kushanda mari yongotogwa nemwe munhu kudai so yongowisigwa wabhadhara school fees yevana munhu ongoti handichakwanisi kuti ndichikora hachaendi mberi chongonzi chivharai vana vochitongogara kumba zvinorwadza mari inorwadza kushanda mugare makazviziva iri kurwadza munhu wese especially vazivano mari yacho ikuita ichichedza kudai zvekutodaro nokuti randi rakadonha zvekutodaro iwe ongoda kudladze marema iwe ndosaka ndikuziva kuti pana ini pasocial media handidi kuva munhu ayachindifundisa zveuroi nokuti hapana varoi kuzimbabwe ndokwatisina kana varoi hatina musatimbotivhundutsira tichatombovhunduki zvokuti kwakuroiwa kudine zvenhema zviya kuzimbabwe hakuna varoi veduwe zvatikuona zvikuitika nokuzimbabwe ko vanhu vacho vanodi kuroiwa vanodi kuroiwa hapana kana mumuroi kuzimbabwe hakuna nyarara yenyu muti zi zvokuti kwa kuroi hakudi nhema dziya dziya feki dzega hakuna because vabereki nepaine anotorwa izvo zvivana vakagari kumba nerafi anopindura iyi Peki mazviwa apa hakuna zvinhu zvakadaro apa kamunhu kacho kanenge kachidaro kamunhu kane bhodzi diki but Peki unojairira vanhu ndikasangana ndokusumudza nempama ini ndikasangana newe Peki unonamatira kumadziro ko ndakupa muzenya rekuti newe unotenda kuti yani kuti unojairira vabereki unojairira vanhu iwe Peki no hausitombo rimonya rekuti unotovhunduka kudaro tune nharo tumasecret socks itotutu tumaroloni nharo dzatina zoso utsotsi zvakaoma unojairira vanhu iwe Peki uda umborohwa kukwatamiwa kumese kukurohwa kuti uzoti usajairire vanhu uchitamba nemari dzevanhu uchitamba nesweti dzevanhu iwe uda urohwa iwe Peki ugadzirise nyaya dzako nevanhuko nde unopa vanhu mari dzavo moti mukamuona nanenge achitira munhu yeye ari kuita zvinhu zvakadai muno moti mukamuona kungoti vanhu vanenge vasingamuoni vasingasangani naye pese pese moti munhu wokumbotoregwa naye kungochibata kudai kuchikwanyamura kuchirova muzenya rekuti chowaita chakamira kapenzike munhu pa vanhu mari dzavoko bhadhira maticha mari dzavo udzosere vana kuchikoro tama arrangements anoenda kuchikoro siyana nezvekuti mwari iwe Peki jairira vanhu kwakadaro shuwa vabereki toshungurudziwa naiwe Peki toshungurudza vanhu chawakavazorera chihombe chokwadi mboitira vanhu vasina kuzorigwa mafuta eshumba iwa yose siwona kuti hatikugadzirira saizi inokwana here gadzirira saizi inokwana yekuti unozovenga South Africa nyika ino zvachose unoivenga iwe unoivenga gadzirira saizi inonyatsokwana chaiko jairira vanhu dzisa vana kuchikoro dzisira vana kuchikoro savana kuchikoro vana ngavaende kuchikoro future yevana ri kukanganisai
kungodherera kwaanoita chete guys, kungodherera chako chako ndo kwaanotoita munhu iyeyo, kudherera chako chako ndo kwaanotoita, dherera chako chako ndo kwaanotoita. Charohwa manje dherera vanhu chidaro, chadzidziswa chikoro the hard way. Katimbosiye zvedu dzapiki dzotokudza BP porogonya kuti kungoti vamwe vana vavo vatakumba, vamwe vana vari kuenda kuchikoro, vamwe vana vakatakumba. Ide iyi nguva yemaassessments iko zviri kuti vaendere vaone kuti vanokodzera kuenda mberi kana kuti ivo agara kudzimba. Zvozofoseredza kuti mwana aripite kaizvo, zvakaoma. Zvozofoseredza kuti mwana aripite, zvakaoma sikana. Katimbotarai zvedu Nyaya nhasi handimuki, zvochikwa izvadi handimuki. Chizvezvi. Zveuniform hatichatauri chirege. Onaiwo pakaiswa logo yeuniform yemwana yechikoro chemwana chapeki icho. Onai pane logo iyo. Onai pasi peningi kiri pekola. Onai pane logo iyo. Pasi peningi apa. Pasi pekola ndo panoiswa logo ere apa nayo epeki. Ndo panoiswa logo ere apa. Asi peki tipe masiriasi iwe guys, tipe masiriasi iwe. Pasi pekola ndo paungaisa ningi kiri chu, handi logo inoiswa pasaidi pahome apa. Zvakaoma. Mino yamuri kunzi muinde kuwomen's camp yacho madzimai, taimodhigwa ma500 enyu, taimomwati aka kapeki aka musi wa 16 to 18 memuri kocamping ikoko aka. Posta iro rakatobuda nyuwani. Mariona posta nyuwani rakatobuda iro. Kuti kwa minde kunikikira munodya food. Mune kwamuri kuenda kuzibuilding iro rakatumigwa iro. Zvakaoma. Hai. Zvakaoma. Haya. Pakaipa. Titaure hedu dzimwe nyaya guys. Tichazochidzokera ichi munhu ichi. Chiro chedu ndichatondibhuwa zvokuti chipeki ichi. Tondibhuwa chokuti. Right guys. Muri kuita nepiko. Kandashamuka. Kandashamuka munaka. Vakurohwa mupama chaiye kuti akazvidzokorodzi. Kasha kuti karohwa nemhene kana kuti karohwa nechi, karohwa mucheka chaiyo. Right, muri kuita nepi guys. Takuinda kuningikiri tosvika muna June. June, Team UK, are you there? How are you, Team UK? Are you there? Team UK. Team UK, Team UK, Team UK, are you there? Mbondudzei kuti makejes anodiwa pa airport mangani, because ndoda kuvigira Team UK madora nemupusho. Makejes anodiwa mangani. Guys, boli yedu yasvika ku Birmingham. Wasati tenga matickets, it's high time you buy your tickets, yeah? Tinenge tine mive Africa, it's high time mebo mutenge matickets enyu. I hope hapana kadhigwa mari ku diaries handiti. Pana kadhigwa mari herena nemaadmin ku diaries. Hapana naika. Ya maadmin mugare makaziva kuti you do that, I'll come here on live for you. Tungodzoka pano. Yes, Chennai gwabawa zviri sei. Right, saka tinenge tiriko kubho ku UK muswa 25 ichiko date pai 24 June. Tinenge tiriko guys, takaenda matickets ndoda kupa isando. Team UK ndoda kupa isando dzenyu. Munorema. Aiwa Team UK muri kuorganize ndoda kupa isando. Munoziva guys kuti tab dzakafanana na UK iko kuita function uri an individual, let's say haisi band kana kuti haisi music festival, kuunganidza vanhu namba yevanhu yabhadharwa matickets ne-UK so faka aiwa ndakwapa sando. Vedu vaimbondibatsira kuisa malavu nemalakes vanhu vekuafrica imboisira iteam UK yemalavu nemalakes asana mbona zvakadaro. Vakagona kutengesa matickets vedu vapeiwo sando. Namba yenyu iyo yamatengesa matickets so faka inorema ku UK.
inorema kuma countries ari kuma first world countries kuti mutore. Taona vanhu vakaita mafaction vakawanda ka namba yenyu inorema iyi. Inoremesa kuita more than 100 people ku UK kwekuti vanhu vanobva kune dzimwe nzvimbo vachiuya kubhuka nemacommodation nechi. Ndipo munotika diaries ka musanyeperwa guys, kanorema kanaka. Kanotorema kudarika chitunha chekudhavzuku. Kanorema. Aiwa team UK sano ndakupai. Because ku Africa kunoku chaunogona kutodza kusvika nhamba yamakasvitsa imi kuno ku Africa kunoku kuchidedzerwa marands kuzoti kwemapounds uku. Vanhu vakati matickets vakati accommodation vakati transportation. Aiwa ndinoda kupai sando. Makakosha. Makatiremera. Well done organizing team. Muri kugona. Saka asati atenga ticket rake chitenga ticket rako, it's going to be a night to remember. Tinenge tiripo, I'll be there. Guys, indangu zenga tipa dancing floor ndo pangu guys. Musandibate. Tikana ndabvisa bhusu ndakanda bhusu ndotamba guys. Ndinenge ndatakura Africa to bring it to UK. Ndinofamba neAfrica yangu muomwe. Tokuti sikuno kuti diaries kuno ku Africa inoda mafareni nakigwa. Saka tinenge tiriko. Vakagona maidinavani ndikiri UK vakagona zvisingatoiti. Vakagona. Saka atina tukutoenderera mberi enda tisi kumira. Nokuti timu yeJobek yekuno ku South Africa inoda vafaro. Izvo zviri kuda kuenda paMozambique apa. Pari kuenda paMozambique takaenda. Vari kudzidzisa kuti life is too short. Live your life whilst you are still alive, because your tomorrow is not guaranteed. Saka kana uchikwanisa kutorarama zvakurarama panguva yorarama. Animona. So yeah, we can't wait guys, so that sindipewo macages kana mu comment section kodiwa macages makaniko ku UK. Kuisa mfushwa chichi pando how many cages? How many cages are needed or wanted? How many cages? Yeah, I can't wait kunowaona video vanhu ku UK for the first time. Bonoona kuti ningi vemsika watovaziva comment ningi ndio msika wa ningi anokomenda so ndio msika wa ningi bomu tetishimira kwaona that day or the day in question we will be seeing them. Yes. Right. But tiri pene munyaya yedu yamuda titaure guys, tingotaura zveruchinda. Takamira weather yanhasi yakaoma. Weather yanhasi yakaoma. Nasi kwakaipa. Nasi kwakaipa kuwedha uko. Kana pasina ndichienda huko guys. So yangu ni life chaiyo. Da usomboya ni life ndambobvunza nuri ku UK kuti chichiri kuitika kuti chinoitika naimi kuti baba vakadzi vekunze kwenyika vashandire varume vasavagara kumba. Toda kumbozonzwisisa kuti chichiri kuitika, vakadzi vanoenda kumabasa, varume vasarare mumba. Madhamu ndo vanenge vachishanda ku UK uko zvinhu zvacho zvachinja. Chii chinenge chiitika apedza kushandirwa kudaro futi munhu nemari iyo yemukadzi oendazve kuita musika wanayo achinohura nayo, zvinenge zvichifamba sei? Mukadzi ndiye anenge achita yese. Toda kumbozonzwisisa. Check with your airlines SIS MELLY. All right. Kuenda ndinocheka all right. 23 times 2. Koshi 23 times 2 vhiki urikuda kuti 46. All right, again ndigocheka zvataugwa kuti ndicheka neuyu neairline. All right. So that I can at least kamufushwa kana zvimadora kachidovi kana zvichita tinozvienda. Hanzi udzai SIS MELLY, udzai max angu ese kuti ndikuvada kubho namilka. Zvinondogovaziva max ako acho kuti ndiva nani. Ndogovaziva here max ako kuti ndiva nani namilka. Ndo timu racho ratikuenda naro iri. Team Africa is going. Handisi kuona pabuda zvakanaka. Team Africa. Musano haijeka show yevanhu. Kunoita zvechirungu ku UK yuko. Team Africa. Musano haijeka show yevanhu. Kunoita zvechirungu ku UK. 46 kgs. All right. ADC. All right. And depends on the airline you're using. The airline should do because Chico. British Airways. Chatata. Tuone kuti wafa, but still takawanda kamwe mwana ngotakura chake. Not 46 in one big, but differs. Oh,
23. Okay, all right, DQ wasina kuti zvinoikwa mune rimwe bhegi 23 rimwe bhegi 23 saka ndogona kuti bhegi 1 ko kazoita extra bhegi unobhadhariswa kana mabhegi 3 ndobhadhariswa here totika 1 bhegi rimwe rinenge rine zvimufushwa kuti rimwe bhegi rinenge rine zvimadora kuti rimwe bhegi rinenge rine mafuta angu zvobhadhariswa here zvacho kudzidzira vasikana ndisiye zvangu kudzidzira kuti tinoona kuti haufa saka guys regai tinda hangu chabvunza timu rangu riri ku UK chandibatsira kundudza kusei asi UK enda kupai sando aiwa makomba nokuti mafunction tikumaona vanhu veku UK vamwe vane nharo asi unongona dzangove nharo chete hapana dzenge dzangove nharo dzokuita mafunction asi hapana vanhu havachatodi vanhu asi kutoenda zvekumhanya otoona nodhara asi kuita zvekumhanya dzangove nharo chete oona zvako idzo zvitimu Africa zvakashoreka icho chiri kuya zvacho chakazadza horo oyo ai uona tichasvika manzi mobhadhara extra 1 yes mari ADC hauziwo range yemari yacho tingangoita maaround how much I think ndonitori plan iyoyo I think ndonitori plan iyoyo. Thank you, Chari. Sis Chacha. Thank you. I can't wait to see you, Sis Chacha. Sis Chacha is definitely going to be there. Ndakaona stara vakabhadhara. Vanenge varipo. Thank you for helping organizing. Achinjenji kubuda sweet. Very sweet. Tukatonodzidzira classic koko. Tukunodzidzira classic bo. Because vakadzi vacho vari class sure. ADC makatotenga here renyu ticket nai sisi ADC is the alpha ticket rapo. We can't wait to see you guys. We want to see you too. Haiwa namba yamakapula ku UK yuko haya over 100. Makato zvinotorishamisa izvo. Munogona makagona. Alright, pane munhu ku UK andisirame voice note. Hi, SIS MELLY murisei kurisei koko. Tiriko takakumira. Ndakateerera hangu nekirikira live yenyu. Ndakaiteerera live yenyu. Ma-kgs dzinodependza neflight yamunobhuka because kuya kunoku check-in munobvumidzwa 23 kgs by 2. But munogona kutenga rimwe ninge extra 23 kgs pamunobhuka paya motenga extra 23 kgs. Then mogona takura masuitcase enyu 3 anenge aine chima 23 kgs plus 7 kg check-in. Depends nemari yenyu. Kana mine mari yekubhadhara ma-extra masuitcase amunotakura. Because mukabhuka it's like mukatenga online extra bag vanokudza kuti mari depends. Because I remember kunoku ndakatombocheka last vachiti anochidai extra 23 kg 160 pounds. Saka we are waiting for you. We are waiting pounds. For you. Butsu dzamu muzaenda katenga ndakapano kumwa ndakazoita lakrowana anenge Hey, 103 rodhura guys. Rimwe bhegi rodhura. Rimwe bhegi rodhura. 100 chakadaro pounds guys bhegi. Aiwa rodhura. Rodhura tichangoita zviripo toita zvitoona kutamba papo. Okay, uyatsanangura at least kukwira hand luggage 27 kgs 9 saka vanhu veku UK mina ndibvunzei because ndikuda kutoyaiva papa manje apa. Saka 7 kgs hand luggage amukutaura iyi ndofanwa kuya neblanket kubvunza mwana wapedzisira ibva ivangondidzidzisa ndouya here neblanket guys ndofamba here nechichira isi kuno kuafrica ndachero kana ndichienda zambia ndototakura kablanket kangu kemuroad pane kamwe kablanket katraveling blanket kaunongotora ungofamba nakoso anomaona saka ndinouyawo here nekablanket kana kuti sorted amen andikwasara dress chichacha munogadzisa zvedress haisi nyaya yahombe kwamuri munogadzisa ndaipenda uri kwanzi musatakure chimbi usika ndinobvunza nemwewe wese okay no kablanket
Noka baby blanket. Okay. So just all right, noka blanket. Mboda ndiyepedzere kuti ngende zviziva guys ndisingazivi. Ndirame zvite zviri fake. Imi ndinozvibvunza ndine genuine ini andinamboenda ku UK. It's my first time, I don't know. So I have to ask. Right. Ndozonyadzi saka ndakatakura jira rangu zeflisi ndichinda naro kozi jira simeli mamoende pinaro. Ndafunga zvokuti chiro chibva kusabhucha South Africa nokutongotakura vanhu tuchira. Uchitira chando murodhu. Tinotakura tuchira. Sena handizvizivi ndinotovhunza nditorevesa. Iwe mesi unaninyengera kwaindisamba mene jira iwe twaifamba nekapilo nekajira iwe wakamboenda ku UK mesi dzikama. Iwe usaninyengera wakamboenda ku UK iwe. Mesa wamboenda ku UK iwe unotichifamba nepilo iwe. Nejira uda kundisekesa nevarungu. Unandisekesa nevarungu mundegenda. Anza aiwa ndoya nawo sister kandoya nawo. Ndakatotanga kutomagadzira. Saka mndege mutodiwa fleece blanket. Pamwe munenge mune maekweni vaiweri wakamoenda ku UK nyararai. Imani mimwe ku Africa muda kuti udzira strike zvokuita vakamoenda ku UK imi. Siyai ndiudzwe neve UK. Imi munoda kundudzira makambokwira ndege kuenda ku UK imi. Do you know UK? Do you know Tesco? Do you know Tesco imi munoda kundudzira? Do you know Tesco? Mukuziva ku Tesco imi. Siyai ndiudzwe nanhari ku UK kuti chiblanket ino here kana kuti yes. Hamusati mambokwira ndege kuenda ku UK muda kuti kwaifamba ineka blanket weru uda kundisekesa nevanhu. Mbomira nditanga ndawa nevanhu ku UK kuti blanket yes or no. Ndo pane answer yangu ipapo. Timu Africa nokunyengera zvinhu zvisiri zvai kana. Davariko vanogara chikwira ndege dzavo chiya kuno kwatidzokera chikwira kuti zive kuti the distance pakareba kausiku hwese kaisi usiku hwese. How many hours? Wangogara bvan. Kwanzi no ndisauye nechiblanket imi muri kuti uyai nekafrisi. Asi musadaro guys. Nani how many hours? Nokuti paya panomoza take off yendege every day kaifi yakandikomborera chero zvikaita secho ndikakwira kangana ndifi ndakazvichaira zviya. Zvetipa take off paya hai. Mwoyo wangu unotojunguluka chiti asi munhu ane chigwere chemwoyo anotamba nokukwira ndege. Nokuti painda take off paya hai. Kubva kare nakare tingokwira ndege dzedu dzekutenderera malokalids asi handipajairi. Aiwa iwaiwo komende yaro arundiseka panapa. Hanzi mundege munotonhora zvinabasa kuti indege. Chemwari iruka ndege dzakasiyana. Iwo ningwajira kukwira kafast jet kako kafly safa kachiinda kubva kuZimbabwe kuenda kuJoburg kana kuCape Town. Handowana akanga iswi maita kakaya. Asi iyi remember kuti inenge ichienda kuningirikiri kunze kure uko. Saka inogona kutove nemahita mukati, inogona kutove nechii. Saka imbomira shush. Because iyi haisi fly safari. Andikunzwa shush. Haisi fast jet shush. Timbonzwa. Because iwo haoni zvakaita mumakinakira muketi ndege international. Wakamboona ndege dzelocal dzakadaro. Kwaita for neck pillow. Apaya kapilo wagona Mr. Ruvinga zvepilo wagona zvepilo ndichatosona kapilo kangu. Kwai kapilo kanodiwa ndichatsvaga chemuro chiya. Chekuisa muro chine kapilo chaiwa ndinacho chiya. Ndinacho ndichatochitakura chiya. Because unowaso unotsvasva. Kojira koka blanket naikwenda doward koka blanket. Ka fleece blanket haufa. A fleece blanket how far? Plus topo ere chikafu guys panyaya chikafu apa inde ndo washara ini. Ancho soba chiwashara kana singa ndigare ndabika chikafu changu. Mbuva yangu ndigare ndabika lunch box yangu ndifambe nayo. Topo ere chikafu mudege upo. Kana kuti ndogara ndakabva hangu ne lunch box yangu ndenge nisadza rayo pa side. Chikafu chinonyatso kuguta chibataura. Zviri kufamba sei? Kwanzi siya ika blanket. Thank you zvakwewe. Kwai mufry chicken. Ndochandikubvunza Francis kuti ndoenda here ne lunch box yangu kana kuti ndopuwa. Ndakutanga ndawisa. Uzopuwa kasvika zvichiri kuri kuzvoti zvinokudzora moyo wasiya ndingokanda handbag. Kwanzi ndisi food mopiwa abva anyatsokanuka wena. Saka ndopiwa food yandonyatsokudzikana nayo here. Andopai because mune sadza.
ririmo here jena muponisi mukati umu kuzipa sadza apa isu panoti ini sadza panoti zimbo apa chikafu chona chinenge ribhaferi techingoti vandawadzana nakunotora here kana kuti autopa pane time table nogaraizonga izi dzifamba kuti dzina chibhokisi ravo kwai wabika chibagwe nebasa yakabhoniswa sadza rotengesa paairport. Okay, anzi mubika chibagwe nemasonde iwe shamwari ndobika mazano kune mbambaira ndofamba nembambaira dzangu ndisiye famba nembambaira dzangu ndofamba neflask yangu inendekasa mvura inopisa ndichingobika tii yangu ndimo chingozvimwira nembambaira tichitoinda zvezvo chitofaya kuti kudii kwacho agaisi inyaya tukuseka yedu tukuseka vedu hatingazofambi nemalunch box plus zvimwe tinozopiwa mukati momu tichinda raisi tambotandara ini guys tofanwa kuenda kuti vanhu vanadhumebi vaite maeating challenge avo guys newedha ikai ndiona soti hakusi kubudika panze nhasi hakusi kubudika panze zvachose hakusi kubudika zvachose hakusi kubudika saka vari kuri kutonora nhasi vari kuda kuona movie onai movie rakanzi consent andika varida kuona movie vari kutonora nhasi onai movie rakanzi consent african movie rakanzi consent onai movie iroro muone chidzidzo chiri ipapo onai movie rakanzi consent. Saka guys muswera zvakanaka ndika tatobatana mangwana wedha yanhasi kana ikomboreri kana kubuda kuti live usina face nekuti handingaburisi bedroom but zvakoma tozviona mangwana guys muswera zvakanaka ndika bye peki chakudzokera